Ande kumba guys. Tachaisa kubuda kubasa. Kubuda kubasa ande kumba. Kuchaisa uku. Ona ikuti 8 iko zvine zvingoi. 8:04. Ona izvara veko. 8:04. Makuseni ona izvara veko iri. Guys, zvara veko iri. Tapedza basa. But guys, mboni payo sando dzangu guys. Kondai boza guys, musanda singabofunga kuti papenyu wangu nditogona kushanda ada zvekutaura chokwadi zvekwamwari chako guys. Ndasingafunga kuti ndogona kuzoshandawo somewhere, shandira munhu, company or whatever, getting instructions. I never thought of that. But ndikutonyatsogona kai zvikutoita. Ndajera kushandira ndajera kuemployer guys, ndichizvitira zvinhu zvangu. Zviri kutoshanda. Ndakasurprise even baba vekumba kwangu vakashama because vanga vakaita hanging by the thread kudai vachiti vakashamisika guys. Asitakatisa feni kubasa zvandandakaita manje ndandakavhura door rekitchen anditika ndobva ndavhura window remulaunchi andowana chandasina kuvhura idhoo remulaunchi chete, but window remulaunchi yanga rakati bherengende, then door rekitchen rakati bherengende because manga muchitopisa zvazvokusweta zvazviya manje tatanga chita kutokuto manga muchipisa zvokuti ya usiku yo. Kafeni kangu ndinako ona iwe chidangutsikwa uchiri mberi kwemota yangu achinyara here dangutsikwa nini. Chifeni changu ndinacho mubhegi umu chinoshanda here chifeni chiya achishandi. So guys, ndinangotenda guys, GoFundMe yedu iri kufamba manje I think within 20 minutes or so tita £1,000. GoFundMe yedu iri kufamba. Saka guys chinangwa chedu de Mwari vakapindira nhasi tirare tapinda mu 1.5. Tikara tapinda mu 1.5 anti pakaiswa target yemari 2.7. Pakaiswa 2.7 target anditi. Echo. Pinde baba. Pakaiswa 2.7 tikara tapinda mu 1.5. The next 2 days to come togona pinda mu 2.7. Mari yake yakwana. Animona. Mari yake yakwana ona tovhura business rikuti azvi supporteo or something amire nemakumba ake guys. Anti mashona. So hanji muzapindura nekatsi kuna katsuku katsi iripo pa next door, but katsi ndinoona sauti inogara pasi pemota zvainoita kana kuchipisa ndinoiona iri pasi pemotikari, inopinda pasi pemotikari pamwe yangu pamwe dzevamwe ndongoona iri pasi pemotikari, but mudzimba dzevanhu handifungi inoziva kumba kwayo, inenge inogara kumba kwayo. 2.8 saka 2.8 indikona sauti in the next 3 days to inokwana. Guys, this woman has been shamed. This woman akakururwa hembe. Mina ndikudzei guys, akashamiswa hembe, kubviswa hembe pamberi penyika yese ichiona. Kana makambonza chinonzi kunyadziswa ndokwakaitwa mukadzi yauya. It's not easy mukadzi mukuru guys kunomira mukoti. Kana uri social life, kana uri blogger, kana uri pa spotlight guys, kubuda uchitaura wasangana nedambudziko rakafanana neriya uchitaura zvinoda chivindi guys. Zvinoda chivindi. Hazvingoitwi nemunhu wese wese zvazviya. Zvinoda chivindi. Pamwe denda ndakafana secret yangu tora chokwadi. Denda kafana secret yangu pamwe denda ndakatoenda ne secret yangu ameno antimazvona. Tara chokwadi chako ndaita kuimagine kuti kodenda nini kubuda unyosara kuti ndakada mukoti kuri brutal ka guys. Kukoti kuri brutal vanyanza kuti taura nemazvo zvaitika. Nyika yese yakutera apa management from news panenge aripo akadai makamera chisimira tora nhau. Atidi kunyepa guys. Mukadzi akashamiswa kururwa hembe kuita sei pamberi penyika. The only thing that we can do is to fix a crown. Animona, let's fix a crown. Chete tivharewo kushama kuya kwaakabvisikwa hembe dzadzia istouya utovhara kushama kuya chete. Vavengi vake vakanga vachifunga kuti tamudonhedza tamuparadza, havana kuziva kuti kumuparadza kwavari kuti vaita vamutsawo mamwe magiants. And I'm happy because ndiri kuona hangu maplatform akawanda they are doing this thing guys. Maplatform akawanda akuita chunichi. Animaona maplatform akawanda akuita chunichi. Vakusimuka vese umwe nevamwe vachita nechita zvototi anogona kutoenda inogona kutodawo breaking point, starting point yeupenyu hwake. Andimona inogona kuita starting point yeupenyu hwake. Kana makateerera even history yake achitaura paola paya guys, achitaura kuti takanga tasigwawo imba nevabereki. Any history ini kunzwa kwandakaita munhu akanipa information wemumba
anzi vakanga vakasigwa nemari ye-school fees, mari yekuti vana vanopedza chikoro voenda kwavanoda. Baba vacho nami vachonga karongeka. Handimona ndotaura pamukuda makuwa pamwe zvisingadi zvibude, asi akazvitaura handi podcast. Saka anzi vakasirwa imba inge kanaka kumadheuto kumaubra uko. Vanhu munhu aichengeta, vayanzi vaichengetwa nambuya here. Mbuya vakatengesa imba. Vakati ndakutengesa imba ndotenga 2 here, because pane vasikana 2, 1 wacho ari Cape Town. Handimona kwakutengesa imba iya, vatengesa imba yaya kwakuita kwaiba munini. Vamwe vakaya meno madhira vakaita vakanotora chimbazo here, kubva vabatisa matitle deeds emba. Handimona kubva vabatisa matitle deeds emba, kubva vachinja zita remba kumunhu wakanga wadi vatorera chimbazo akupisa, kubva vatiza. Nyaya iyoyo anzi nanhasi havana kudzoka muZimbabwe, havadzoki. Vari kutotsvagwa nanhasi nemapurisa, havadzoki muZimbabwe, vari kunhingirikiri vakatiza, vari kuSouth Africa uko makore iwayo. Ava vana vanzi vanga vachiri vadiki time iyoyo. Gogo hameno zvakazoitika kwakutengesa futi imba imwe yanga yasara vasati vashayika. Hani munoona vana vakakatosiyirwa upenyu hwavo hwakanaka. Ende mukatarisa chaita kuti isusu tinyatsokavhiridza nyaya dzedzi dzichitanga idzi guys, dzinotanga munhu akaenda kuchikoro. But neikonomi yekuZimbabwe muri kuona zvikuitika kuZimbabwe guys, munhu akazviendera kuchikoro. Handimona but ikonomi yekuZimbabwe ndo inherera, haana pekutangira, hakuna zvakanga zvasiyiwa nabereki zvakashandiswa, mari yakadyiwa. Unopesera kupinda mune zvimwe zvinhu zvisirizvo. But anyway isa haisiriyo nyaya yedu. Ikonomi munhu akabata madigiri yake kana kuti diploma rake, but basa anoriwanepi? Basa anoriwana kupi guys? Ndi HR uya, basa anoriwanepi? Hakuna. Anti mazvona unopesera ngopindawo masikisi imomo. Papa tinozokuudzai papa chiti guys, tisangomhanya kungojaja tisingazivi history yemunhu. Iyi ndio history yandaiudzwa iyi neimwe hama yemumba. Anti mazvona. So isusu chatingangoitawo kukava that shame. Dei Mwari vamutungamirira whatever business vachazama kuita risumuke, aitewo something noupenyu hwake, akwanise kuchengeta vana vake. Anti mazvona akwanise masingle mothers akawanda ariko kunzoko. Anti mazvona anochengeta vana vake, anongotawo zvinoita masingle mothers achiwana pekutangira achichengeta vana vake. Anti mazvona she will do it, she can make it. Dei patowanikwa kana makambani chavari kuzabva noona vanomupawo basa, at least amuka achienda kubasa oita masikisi sepati time. Handimona dei kwaita kambani 1 chaiyo kuZimbabwe inoti hwawo pano vonhingirira vomupawo basa. Munhu akazviendera kuchikoro vomupawo basa, vamupawo basa ochienda kubasa. Kana achiita side hustle yake izvozvo zvemasikisi oita side hustle. Life goes on. She's still young. Mwana mdiki uya asi munhu mukuru ya. She is, I think, she is intelligent. What she sounds, she is. Akadenda ku university she is University of Zimbabwe. Angari ku university hauna kuteerera nyaya yacho yese. Ari ku university anza aigona chikoro zvokuti ini munhu antondiudza akandiudza hama yake. Anza aigona chikoro zvokuti. Handimona saka pfuma yenhaka dzevaberekidzi handimaona. So yeah, anyway isusu wose ndafara nekuti chero paGoFund varume ndiri kuvaona, varume chaiwo. Thank you very much. Hanzvadzi dzedu muri kuisawo ma £10 enyu. Thank you. Handi mazvona tine varume vakutobhilivha guys kuti vanotokunyatsotoona, utoona mukadzi achiti kwanza hana kurepa akahura, hana. Varume vamwe vakunyatsokuona kuti haiwa pane zvakaitika. Mukaenda paGoFund pane varume vamwe varimo vasina kuzvita maanonymous, varume varipo. Handi mazvona varume varipo. Zvichanditarisa kuti ndivati ndichimirira kuti ndione iye tada kutaura kuti chii Cynthia chaasina kutaura, chaasina kubvunzwa naSparks chinyuwani, charoda kunotaura chii, charoda kunotaura chii chanoda kunobudisa, chaasina kubvunzwa naSparks chinyuwani. Tatoneta naye chadumuona isu. Pane munhu akatondipa namba dzake nedzora chiti oi namba dzake dzimufondere, ndikati tichamudii kwesu. Handi akataura zvaida kutaura zvikatopera. Tichamudii. Quite to be honest, no compared to high. Why? Tiupe reason kuti why asinga repino apply wa. Repino kusida kungvanganwa nemhosva dzekutoponda vanhu kuraya vanhu vari kumabasa. Ndidza kupiwa basa nekudai. Ndidza kupiwa. Tikadai muzati madzimai tikadai zita noise nyaya idzi nedhoketi rovhurwa iro. Moziya. Tikadai zita noise chako chaiko. Dhoketi rinoitwa reopen iro.
docket rinotwa reopen tikada kunyazodzifambira chekuti guys imi mese tikaizobatana kudai so women empowerment docket rinotwa reopen oh rovhurwa docket iro nyaya ikapiwa umwe just tikatanga futi panyuwani kuti 1 but tinenge takumutraumatiza manje tinenge takumutraumatiza but rinogona kuvhurwa docket kutanga kuti 1 we are not satisfied pane zvakaitika ngaipiwo kubatana kuti madzimai kuti anoise cheko rinovhugwa rinotwa reopen docket being corporate vanomuhaya vanodzamuhaya nemakai vanomuhaya they will hire vanomuhaya ndiona seti tikatanga kuti anoisi futi tinenge takumutraumatiza guys kutanga zvekunobvunzwa zvezvinhu izvi iwe unenge uchiti ndakutraya kuti nditange kuda pamwe healing process orochi anzi ane masex makamaona masex video acho munoti ane masex video makamaona here guys makamaona here masex tape aya kana kuti makangowa makamaona here mubvunzo wangu ndiwoyo no corporate company who hire because ane masex tape did you see the sex tapes did you see the sex tape ndoda kubvunzawo guys makamaona here kana kuti makangowa kuti kune masex tape makamaona here problem ndekuti tinomhanya nezvinhu zvatanzwa social media I give up chinhu chikangotaugwa chete chakaipa tinomhanya nacho chitoto chichokwadi guys indakatodzidza kuti kubva nhasika haufangi kujustifya chero zinhema rakadii rikamhanya ingoti itofamba neiroro kuti saka ndokuti haunawo unojustifyira kana vatongozvidza kuti ndo zvatawa ndo zvatoda kubhilivha ka chero kadini hapana vanomhanya naizvozvo sex tape makariona here did you see the sex tape iye nyama yaro akamawana ipi iye Stuart akamawana kupi I want to ask you makamaona here kungoti munhu ati ndinawo mune kusamaona nekumaona zvinhu tu zvakasiyana makamaona here because munhu ari kuti ndinawo asi hapana munhu anosati anawo zveshuwa handiti makamaona here ndo zvanditofunga dada tonowedzera kuipisa ini regai timumirire ini nanya tichadombovati nguva iko 8 1 hour tukamunga nditi kuno kuti tiri sure ne1 hour ndi saka 9 10 manje iri kuiti gwepiko tinadzo namba dzindapiwa imbombira tichangeta utada kuti chi imbomira tichangeta utada kuti chi ini tikangwa kuti ada kutaura zvekuti anotaura zvisingaenderani namba dzake ndodzimwaya ana zvaanondiita ini kuno ndodzimwaya namba dzake ndo ananyatsa kumunyatsa kumupindura nyatsodziposta iwe chero sex tape racho rikavepo rebasa reko naive diwe aiwa zvedu tivhigwe vazhinji venyu munawo masex tape apa ari basa reko vazhinji venyu makarekodha apa arimo muzvikomba zvenyu zvakariwo naimi guys zvakambourayani vanapokela havana kuitigwa masex tape izvozvo havana kungobudirira vari kungosumuka nawo ariko ane basa rei haiwa zvedu vanhu vanoita mistakes dzimwe nguva kutoita masex tape iwayo chaiko apawapa tikupinda papakaoma napakapakwa chimota kudaisawa papaketi haiwa zvedu jeremia kana wakanyatsa mutarisaka usadombonyara zvoti kwai kune sex tape razvo ikudii kana kuti chii nyatsofamba wakasimudza musoro wako zvino hakuna munhu asina zvake hakuna munhu asina zvake nhai hakuna munhu anofanira kurepwa guys because une sex tape kana kuti chii kuveko kwesex tape kana kuti kusavapo kwesex tape ikoko haizvozvo hatinei nazvo asi nyaya iripo ndeyekungoti sevamwe vake chete tiri kungo hanzi sitinawo nai zvako iwe mai tu zvako
kopokela kanopinda imo mufirst family momo kunotigo asi sirite pariko mukangoenda kunogugula uko ridoriko understand ritoriko izvozvi mukaenda kwainozi chiko website chamene bandakamboiona so animona itoriko ritoriko anti mashona haiwawo zvakana nebasa rose ivo vana vakuru venyika kuti havana wo ma6 step guys pamwe vanotorekodhawo ndiani anoziva pamwe vanotorekodhawo vanawo imi munoti varume vose zvidhara zvizvo zviri kumusoro kukoko zvinodanana nevasikana maslay queen emutaunda ya guys ngataure chokwadi munoti hakuna here imi ma6 step hakuna here manudhu hesi maishandi munoti hakuna here manudhu guys nda kuvunzai zvidharadhara zviri kumusoro uku zvinodanana nemaslay queen hakuna here manudhurusi ariko vanawo vanenge vachitorekodhana vachirekodha zvinhu zviriko something chingoriko zvinhu zvingoriko mazuva ano izvo its just that unenge wazongoti gotsinye kuti munhu waunenge watrustawo ukapachi manudhu ako aya anozoburitsa anti mashona but chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vanoita zvinhu izvi ndo tiri muma 2020 something animona ndo zviriko mazuva ano vanhu vari kumhanya naizvozvo animona vanawo hobho zvidhara izvi zvinotorekodha vanatori nazvo vanotori nawo vachipota chiona zvimaslay queen zvavo vari voga pai vachitoita masturbation nemabuyu emaslay queen avo zvidhara izvozvi munoti izvozvi kusangobata mafoni vhini evari medu kana uchinodona mune manudhus anenge adorimo manudhu enyazere guys azvingatishandisa kwaikwaya waita manudhu majere mayabudikira iwe kunyatsokumisa musoro usatombogayi kana kusoro kuvhunu tiripo takamira behind you zvokuti kune vari kuzoti kudii usatocheuka kukavada chikakuriyambutsa wona wakayambutswa chimuroi chishamwa chako chakafunga kuti ndamupedzera ndamugona iye zvinochinyatsokufanira namo guys munoziva plani yamwari so uya mucynthia akanga achifunga kuti ndatomupedzera animona ende akanga achinyatsokuti ya ochinyatsotambura manje animona anga achichaiwa $20 mwana we aine murume $20 chaiye aitonetsa kuwana anti mashona now aitigwa ndaona munhu achiita maeco cashi magofundme machi uri kuvata nebhutsuzve chero akazonotaura kuti kudii chero akatonoburisaiwo manudhu acho chaiko nhasi asi bhutsu uri kurara nadzo because majeremaya ndikutonamata ndikutonyatsa kuprofita ini itai handizi kuti mungaitei nemari yenyu kashopu kenyu mungaita ameno musustain hapana kuda kukwira kuda kuti ngokwira ke kutongoita zvedu nyaya ndakamirira naini idzodzo antiona hanzi time haisi kufamba naiwe inguva ikwezvozvo ndotombodhileyawo apa tichizombova takandozomuka ndoenda kunorthampton saka guys nhasi dhede kuenda kunorthampton musakanganwe kuti timu UK kunorthampton kubrayuko saka tinoenda sina kudya nokuti tinodya kumberi koko hi dear hello dear Hello, Sismili, what do you say? mushe kanjani network yenyu network network yenyu haisi kuita buda udzoke futi kwezvikore pale sinokanza kuti ndikudze ndakati kana achitaura nyaya dzeuyu arutaura nyaya dzediamond ndakunyatsa kuvila vuri yakandibloka chakuvhurira ghost ndopota ndichikudongorera akandibloka handichamuoni asi vanhu vake vachangouya chete kana zvapichaya vanouya ndozvazvakanakira ndimbovatsvake vanouya voga hanzi hamuna kuisa adhe iripo emeli adhesi paflyer iripo posticode iripo inde paflyer paya posticode iripo imagine woshanyigwa nekukumbira shamwari yako mari yegasi kokuzosara chindipost'a yake nezuro ndazozvibvisisa necopyright usiku ndandakakangamaka nezuro paya ndazozvirova necopyright usiku asitira mascreenshots pano kwaimai ava ndakavatadzirei achindipost'a kupeji kwake
Zvakaoma. Yes, Natasha. Kutoti posta ako kutora aitotora clip aya aitukwa pano achinoposta pachake achiti kwaihonayo zvandiri kuti kune vanhu vari kunditukira ndakataura chokwadi. Hakuna zvakadaro. Wotaura chokwadi kune chimwe chokwadi guys chekuti chinoparadza. Ndochokwadi. Chinenge chiri chokwadi asiwo chichiparadza. Chinenge chiri chokwadi asi chinenge chichiparadza. Ndoshuwa chokwadi chiriko. Paradza shamwari yako kudaro. Danga isi shamwari yako beta. Your own friend. Kana munhu wakuti shamwari yangu wapedza kuti kwai womufonera kuti kwanzi are you okay? Kwanzi it's not here, it's a ghost. Ruvarashe, why are you saying that? Zvirova necopyright zvokoda bugwa zvienda zvirova necopyright usiku nhasi. Hoi ghost. Tatoti zvindiye kataiona achiposta dzimwe nyaya dzamhenu zvaitaura. Saka ghost riri kuda kutokwira apa. Zvakaoma. Ameno guys. Interview kwa iri kuitigwepi guys? Uyu here kana kuti uyu Facebook kana kuti YouTube. Interview toda kutovepo tiwe utoda kuti zvaasina kutsanangura kwaSparks chaari kuda kutouya kuzoda. Ende munoona kuti guys kuma industry kune ndiye zvake uya. Muri kuona kuti kuma industry kundoriwo nehondo dzeko guys madziona here hondo. Kuno kundaimbotwa kuchikwa isisine lwantora chingwa chedu. Maona here industry kusaidhe kuma podcast. Kumapodcast uko munhu achibva uku nhasi achigamwa uko achinzi iwe ndofunga haugoni munhu gauye kwandiri uya gauye ndimubviseni. Ndaseka. Sparks dzikabva dzaisa post. Sparks dzikabva dzaisawo post kusaizana chaiko chaiko. Izvi zviri kupa industry izvi guys. Kwanzi yakatoitwa is uploading uye akatoitwa zuro. Hanzi asaola chamubvumburudza. Zvogobatsirei mukunda nokuti zvinenge zuro uyu anenge achiti zvaitwa kazvapera vanhu vakudi zvoendawo zvichipera. Nhasi yomutswa zvefureshi. Unopora rini? Sure, but muno mazvona kuti zviri kweseka guys. Gwakwacho kuri kwese kumabasa uko. Nokuti sure nidiwe yekuti amutore munhu atogwana ushu. Iwe atora uyu atora uyu. Konidiwe kuzonomutorera kuti chiuya kuprova uyu kuti iwe augoni basa ka indi ndogona basa. Uya kwandiri nandigoni. Kari kugona one Sparks. Anogona one. Ende mibvunzo yaSparks imwe yacho munhu anoziva kuti zviri sensitive. Saka ighost tati. But kana rakanzi official music ndiro zveiwe tatenda. Ndiro. Saka ndiye harisi ghost. Harisi ghost. Kana rakanzi official master music ndiye tatenda Changamire. Ndiye because ndi DJ uya. Kana rakavhugwa 2020 ndiye nderake page. Nderake ndiro. He just ndatotanga risiri active page riyari. Because munhu aizama kutombosumuka achita zvemusic achidini zvichiramba. Kana rakatonzi music nderake ndiye. Kana rakatochinjwa mazita ka 3 ndiye. Nderake page. Nderake. Kwa Sparks aiwa ola ndiye akatora chingwa chaSparks. Aiwa ola ndiye akatora chingwa chaSparks. Because ola akanotora Jeremiah vakaenda ndianiko. Jeremiah vakaenda kwa ola nditi. Sparks akatora uyu Cynthia ka. Anditi kuuya kuzonotora uyu sei wambotogwa. But Roxanne tingati ari professional zvokubvunza munhu kuti wakabviswa virginity nani. Do professionalism yacho. Kuti munhu akakubvisa virginity ndiani. Ndiyo professionalism imika imi. Aiwa apelele ndiye. Musikana yanoita zvemusic. Anoita zvemusic zvokai zvo DJ zvokuimba hamina aidamboitawo zvokuimba izvozvi. Ndosaka ndakati musikana uyu aive achita godo aita silent wo naMaJeremiah. Nokuti mukanzotarisa anti munaita zvemusic zvearts. MaJeremiah is also into arts. Ende uya musikana anonzi kudhara akachita izvozvo zvenhingirikiri.
achinza achita zvemusic. Aiwa kuva iye anogona kuva ari EMP, anogona kuva ari iye chaiko chaiko active. Ndo saka munhu wese ane account inenge isiri active but account akavhura sezvekungotauka. It was public demand. Public demand nani esati nambozviona tangoona flyers. Public demand ndiani akati public yacho ndeipi yakati ngaindeko. Public ipi nguva itakangoona changu wechiposta isu. Nyaya yanti yataida kuziva panyaya yavo apa inyaya yekuti repu and a little bit of background and tizoona chakasvika pakuti nyaya yerepu chii handiti. But ngobva wandibvunza kuti vakabvisa virginity ndiani. Anta zvema-arts anditika saka achita zvema-arts anditi achita zvema-arts mai Jeremiah vantawo ma-arts vachiita zvema-arts mai Jeremiah vakauya kumasure uyu musikana uyu agara achiita zvekumaneja ma-artist izvi. Remember kuti akasangana namai Jeremiah avava achitove achizvita ari kumaneja mheno ma-artist ari kuzviita aimaneja uko andivazviona. So yanga itori competition vari musemi industry apa mai Jeremiah vosvika vopisa kumudarika. Guys, what do you think ichi chinoitika ipapo? Vosvika vopisa kukudarika ivo vagara vauya kumashure kwako. Panga paneka competition ka silent competition kavasina kuona. Retirement unoziva tichi aikwanisa kudaro kuti I don't know, I can't answer that and what andiona. But uruza munhu atiri kutaura nezvake uyu. Munhu atotsa nezvake akabva kusangana netsaona. Munhu aribva una rebhu panguva inoi. Handifungi kuti pfungwa dzakuti no comment on that one dzaitove mumupfungwa. Munhu aitongoti aifaitira kuti ndiri kuda kunzwikwa nenyika, ndinoda kuchenesa nyika, ndinoda kuchenesa zita rangu kunyika. Vanhu vari kuti aitoriwo nenzara yekuti azvichenese kuvanhu kuti vedu ndakarepwa. It was a cry for help. Zvazvokuti azofunga kuti I don't know kana kuti no comment kana kuti chii panguva yayo handifungi kuti akanga achizvifunga. Chaivepo akanga achifaitira kuti I want to clear my name, I want to tell people, I want my story, I want people to see zvechokwadi vari kuti handina kurepiwa ndakarepiwa. Uri kuona the timing was wrong. The timing was wrong. Hanzi Simeli makanzwa here kuti chikara vane mwana. Chikara vapi? Chikara vapi na hii Michael? Chikara tite maswanda here. Vangaita mwana wagotedza kundiudza makamuonepi? Makamuonepi? Vanoita vangaita mwana wagotedza kundiudza imi. She was vulnerable, guys. Panguva yava munhu akanga kupodcast kutobata ole wacho kuti ndoda kuenda kupodcastika vaitori nei kutoti ndoda kutaridza kuudza nyika kuti pamwe ndihwikewo because vanhu vairamba. Remember, maybe ndakanotsanangura zvisiri zvokukoti vanhu vanondinzwawo kuti ndosaka vaidaro. Andimazviona. Saka panotinetsei. Tete mazonda mana imi. Handisina kumboona. Makamuonepi? Odini zvandiri kureva kuti panguva iyayaka zvokuti kwai mubvunzo yandidavirika panga pasina. Tikutaura nemunhu anga ane trauma wangu. Nyika yese ichiramba kuti inhema dzake akahura. Handiwana deal gone wrong. Handiwana saka aive nenzara yekuti ndiri kuda kupruvha kuti vanhu vandinzwewo. Handifungi kuti pane mubvunzo wairamba kupindura ipapo. I don't think so. Tete masanda haiwa majokes. Handifungi kuti vane mwana. Tete masanda makamuonepi? Makavaona chimwisa mwana wacho? Hai dear. Muri sei? Mushe kanjani? Tiripo. Andangokwirira kukudzai sekwatete maswanda vakatobuda palive vachiyamwisa mwana. Imi. Verengai comment section chokwadi. Sure. Takuenda bye. Handisi kuzviziva ini. Havana mbondiudzawo. Isi tichitaura kuWhatsApp.
Ha, ini ndichana kuwhatsapp. Makuru kuti ndizivi ndega nditenda vandiudza. Aiwa, tetimasana nemaskitsi kemongona kuti maskitsi. Kai ndewa mimba yandisina kumboona. Guys. Aiwa, tinoda kuti takutiudza tetimasana ivi tetimasana kutaura nawo nyaya ini dziri dhipu chaiko. Agotedza kuudza nenyaya dzatinotaura. Ndaramba. Ndazviramba. Ndazviramba. Ndazviramba ndoitoni. Ndazviramba izvo. Tetimasana ndinotaura nawo nyaya dziri dhipu. Pakutedza kundiudza zvemwana zvisi dhipu kaizvo. Ndoitoni. Mbinoenda kune foni yangu. Zviri kweri zvamuri kundiudza. Vane namba dzavo dziri mufoni yandiri kushandisa iyi. Namba dzavo dziri mufoni yandiri kushandisa idzi. Ndiende kupeji kwavo toni. Namba dzavo dziri mufoni ndaida kutofona. Sure namba dziri mufoni yandiri kushandisa iyi. Yatotanga here ndapapa sei kwa. Tete maswanda. Marizauti erunyararo. Vakabata mwana. Pati papicha ivangobata mwana havasi kumwisa. Alright, ndichakukudzai. Ndichakukudzai kana vandiudza. Aiwa. Ndichazokudzai kana vandiudza. Kuti ishuwa. So far, aiwa sandazvi. It was also Matigimu was saying the same after I was tichazoziva. Hanzi vakadeleta life. Imbomirai ndichavabvunza. Foni ingoti ndaida kuvafonera muri palive zvino foni ndiyo yandikushandisa live. Mimba chinchi hachisi chinhu chaitovaita zanotondiudza. Isusu tinotaura nyaya dzakakomba natete vasivandi. Andito do amen. Maybe. Kana hazviti. Kuti kudaro aiwa ndizvo vachandiudza. Vachatiudza. Mimba ikaenda tisina kumboona. Makorokoto dzeni ndichatanga ndawana ivo. Hatimboisiya iyoyo. Chakudzai chavabvunza ndoga. Vanoti kupei namba ndifoni. Unza. Kana unayo because namba iri kufoni iyo. I hope ndaira namba vasingasiyi. Because vanoziva namba iyo iyi. Yandiri kushandisa ndanikire. Aiwa pamwe ndewava wasiya. Ndosanda wedu wakatoti kudza vaimbo. Kudazvo. Amen wazvo. Right. Guys. Havana mwana vamupemi pro. No. Skiti vanoita maskiti mazonda. Timu inobva yatoti ndewavo kunge munyatsoziya guys kunge maivepo ko mukazouva kuti hasi wavo. Problem yamunayo pasocial media apa yekumhanya nezvinhu zvamunenge mangohwa kana kuona kudai. Imbomirai mutange manyatsokuona. Mirai chanzwa vachandiudza. Vachandiudza. Ingadi vakatiudza kana Matigimu ingadi vakamuudza. Tetimasana nowirirana naMatigimu, tetimasana nowirirana neni. Ingadi vakatotaura. Isusu tetimasana vaitomborwara chipinda muchipatara tisaitozviziva manhu vamusandombozvizivi. Isu taitozviziva ini naMatigimu yedu taitozviziva kuseri kuti tetimasana vari muchipatara izvozvi tichitofona tichitotaura navo. Saka funo namba yaramba mufoni womukaimo. Ndikangoti ndiri online avo totaura kuti ndewangu. Obva ndoti ndewangu.
But anyway, ndichavafonera ukole after this. Ukole. Kwaiva kumemaidzigwei mwana wavo, chimemaidzigwa mwana wavo. Nani ane zvivindi zvokumemaidzira munhu mwana wake. Ane zvivindi, anosviwa nepi munhu zvivindi zvakadaro. Hanzi Cynthia apiwa mari hombe, haiwa mari akapiwa zvake. Cynthia yarutsvaga mari uya, asi sekupiwa wakaita mari nevakomana vaya ivana Tava vaya. Angamupiwa futi mari ndizvaangoita. But anyway guys, miraitione kuti tema chena kana yasvika zvinofamba sei. Miraitione. Hanzi iye inhumbi yaitaura saiwa hava vasingarwari nenhumba. Sisi tiziva zvaivarwadzisa kuti chii. Yanga isiri nhumbu iya. Yaivarwadzisa. Vane zvimwe zvaitovarwadzisa. Vane zvimwe zvavaitorwarawo nazvo. Kwete zvenhumbu. Kwana baby sisimeli beautiful. Hati alright, mirai tichaona. Vachandiudza. Chakudza. Vanonetsa timusanda after time sometimes vachitaura kuti ndainyeba. Anokudzai kana kuti ndezvechokwadi. Achataurawo. Right. Saka team of Dampton, please. Hande masikati tinoona. Inango chirega indindi. Ndifana kugeza ndakamirira 10 yacho kuti chaya kwasara maminutes. Kwasara maminutes. Christabel Ruthi. Christabel asiriyewo kwa VK. And ma content creators ema couples waya futi guys. Hey, muri kuzviona here guys. Musapiwe pressure. Ma content creators muri kumaona here. Ema couples aya. Vanouya achiti smile sekerera. Idana nai. Vachidyisana zvima strawberry. Vachidyisana tsoka idzi. Imimi masinguzi mchiti hey. Vamwe zvavo. Kutomhanya kumaprofita kunga kuti ini ndinenge nezvandakaitiwa chete. Munhu wangu haamboitiwa muchipiwa. Guys, kuseruko vachitoda kurambana. Vachitidiburana. Ende VK ndiani aiziva kuti my guy achangana asi chaichai my guy uchanobuda nemusikana ku TikTok uya. Ndiani aiziva my guy kusiya chimwana chachimusikana chimukadzi chavo chechidiki chiya. Chimukadzi chavo chechidiki chakanaka chiya kunotora zvayo njapisi yeku TikTok uko. Ma South Africans. Esi Karen, how are you Karen? Kupa vanhu pressure. Unoziva kuti shi Kim. Asi ndakandichizozvifunga ndichibvunza ndichiti ndamuona kapa aposta kuti kwai asvika 30 years nasi. Munozoti ane 30 years guys, anyora kuti kwai ndi 30 years 3 baby mamas. 30 years. Saka ndiri kugaya kuti marriage seminar dzaiita dziya. Marriage seminar. Ati naimi vanhu vakaenda kuma marriage seminar. Maenda kunodzidzei? Aiwa kuvharwa mbudzi trabalance. Naimi vanhu vaenda kuma marriage seminar kwa VK. Maenda kunoitaurei, maitaurei kuma marriage seminar. Maitaurei. Ani 30 years, atina 30 years nasi. 30 years. Zvotona maenda kuma marriage uko. Angari 28 years. Varume vakuru vandakaona. Iwe Zuri ndakuunblocka ubehave. Behave my sister. Unoonekwa nemadhimini uchindibvuraudza ndachana ambokanganisira ini kuti unondibvuraudza. Pane vamwe vakakumbira kuunblocka ndobva ndangoti uyu ndongomboona achitambirawo kuunbureka ndimubloke. Ndikuunblocke. Behave my sister. Kana musina kutadzigwa neni mukaona pachitaugwa zvava mutombozivi chokwadi kana kuti munongosvika muisa zvikomenti renyu apa musingazivi nyaya yakakwana. It's wrong. Guys, chitiudzai pamakanga muchienda kuma marriage seminar. Anga 20 years. Maenda kunoitei guys. Chii chamakanga muchidzidziswa na my guy. Chii chamaidzidziswa na my guy. Muzoti guys ndaperegwa panoona pakati 30 years. Ndaperegwa munoziya. Aiwa ne 3 the umane 3. Mukadzi mukuru ane 2. Mukadzi mukuru ane 1. Kune 1. Ainawo 3. Ana aiwa nasichanga chigocha. Ainawo 3. Kunosati kusemina ke kwakati ndanokaona ndationa varume vakuru vangu variko kusemina. Varume vakuru. Vanga variko varume vakuru. Saka ndozati
Ndetinai Mwari. Saka vanhu vakanga vachidzidziswa nechikomana ichi chana ichi. Chanana ichi vakanga vachienda kunoningirira kuno marriage seminar yei. Iyo yaitosheka marriage yake. Yaitosheka marriage yake. Vaitosheka anzi vamarasa vaiti handisi ndakabhlokwa pano wai. Vanenge vachiziva vanhu. Madhimini angu ambobhloki pasina nyaya. Vanenge vakatondondimemaidza asina chakakanganisirwa neni. Hazviite kuti unongobhlokwa pasina. Never. Adhimini rangu ririmo mumastreet umu. Reririmo. Vanaleti varimo mumastreet umu. Vose vanashumbresi varimo mumastreet umu. Kwanzi nyaya yake ndoiziva asiri yakatadza. Chiuya utiudze. Uyo atwa nyaya yacho ndoiziva asiri yakatadza. Mirai. Ari kupiko comment yaendepi? Comment yaenda kupi guys? Comment yaendepi? Ndichegeva comment guys. Pana tine ushu Mashia. Uya Mashia. Gaitiwe zvedu na Mashia. Uya utipire Mashia kuti uri kuti haasiri ari wrong chichakaitika. Baba vasikana, thank you bro wangu. Thank you Sawi. Sawi wakunyatsa nditrust manje. Andiona. Ukaona ndikauya ndikati uyu wrong. Bro wangu anondibeka apa. Anotoziva kuti tisivila vambotaura zvinhu zvokunyeba. Vanhu vanenge vanofollowa vaya manje ndio vanozoti nemai nevabati munenge musingatooni but tine tatoona guys. Musatanhari navanhu vakuru imi. Musatanhari navanhu vakuru tinozviona tinenge tatoona. Chimufana checho ndakati guys chimufana chendakachiona ini kudhara chimufana checho kuti chimufana chimbavha chitsotsi ichi. Chiya chimumaiga ichi. Ndakachiona guys but kuti nditaure ka pandakabveza ndipakabhuya mukadzi we £10,000 panapa. Munhu akatanga kutivhurama kuti ndizonyatsa kumutsvaga ndizonyatsa kumuongorora inini. Mukadzi akamboya panapa £10,000 uya. Akauya akati ndokumbira live akataura ndakataurirwa mari namaigai. Ndikati guys inasanya kumbomutarisa. Ndopandakati okay paya akanapita nenyaya yake ndikazotanga kumutresa manje ndoga maigai. Ndichimutarisa maigai uya ndichinyatsoda kuona kuti ari kumboita sei. Ndikazona kuti itora mari United feja. Ndikadzoka ndikati guys uyu munhu inda henyu itora mari United. Hakuna ndikaenda kudzai vamwe vakati nema matotanga madai ndikati handi zvamunoita ndikati alright. Saka pandakamuona ndikati hapana zviri kuitika apa ndopasira chiripo pakatengwa mota yakasports kaka yakachichi ndakanzona kuti haiwa ife jake ijuma mari kunikiri kunonzi kutrading huku manje munhu ari kufona pafoni yandiri kuitsa live. Uri kutondifonera mira ndikufonere back ramba uri pafoni ipapo nditore namba yako. Ramba uri ipapo. Ramba uchifona ipapo nditore namba yako. +27 tiwe nyaya yacho. Saka muri kutozvibira kuti nhasi makuwa pano imi guys ka zvakaoma. Muri kutoda kuita makuwa shuwa. Sadiri zvemakuwa panesu. 97 right ndakuchikudeclare ndokufonera inini kubona iwe chinobusa musoro wangu usina kana kukamwa nai mira inde paningikira ndichamufonera right chidaira dairai ka my sister nima amchifona apa neiyo ndakufonera ine imwe phone chidairai ungachifona ndiani kwasiriyo here Mashia ngachifona zvapa wandati kumasha chingokwira zvongotiudza iwe unoda zvekuisa audio seko uya unongotenda kamera uya utene kamera yako chete unotlei tena kamera zvedaviri seikwa ndinoti hello sisimeli pano iprivate number
Sisimeli, this is private number yangu. Ndokutoinda muvanhu kwainoita private number ikoko. Aimwana ndatopa 1 yatopinda muvanhu private number iyoyi. The next thing inenge yakutofonwa nemunhu wese. Saka ndamuona guys kuti chitsa ndobva ndati inini kuti ndiuye nditaure pano kuti guys chimai gai chika hapana zviripo chimbavha ichi. Ndikati plus muri kungojutwa kufona. Hello? Hello? Yes, ndeipa Mushe, uyo mukadzi akabatwa nechikomba nebest friend yemurume kuNigeria. Saka asi airipenta zvake mukadzi, but munongozva kuti ukazobatwa uri wemukadzi, aiwa murume anoenda amiri, ndoinyaya iripo iyoyo. iwe wakazviwepiwe. Wakazviona Same story. Mukadzi akabatwa zvake nechikomba. Agara zvake kumamisira vakadzi. Aiwa unoonekwa kuti ari rafu. Unoti ukaona murume anoita zvekublicha nekuzvida, munoziva kuti murume anozvida akafanana nauyo aina angokata chokwadi nini plus varume vatsvuku ndonanguda murume mutema. Varume vatsvuku anotominutsa. Anoonekwa kuti anorova, anotoonekwa kuti ari rafu. Mukadzi wake akabatwa nemuNigeria. Cape Town ndo mavazere kabani kwakabatwa ikoko. Saka iwewo mira, iwe uruda kundiudza kuti wadona totapedza kunyeya asi iwe wagoni kuwa dzoka kwemione Cape Town dzokai guys dzokai olanga amudedze pana kuti atoita zvabai Jeremiah anga hadani maigai kana mukadzi wacho kwewe unodonha asati apedza kunyeya asi iwewo futi uri pabasa kwaugoni kuedha here umuya ari kutaura muedhe zvomusiya apa chiedha kamashiya edha mashiya wamuzivi ndatongoona comment yakati nyaya iri kuziva but I'm sure akakwira ndonyaya yachakudza because ndonyaya iri iwe watiimira zvewe iwe watairivenja mira watairivenja handitika airivenja chii kurokwa here kana kuti kuurigwa vike anorova ende anohura mazvokutanga aiwa kuhura atotitadza kuti anohura ende achirova kuna varume vanongohura havachinyarara ukamubvunza anongopeka orongokupindura rafu zvino uyu anotokwatwa hei saka ikwatira mwana uya mwana uya airohwa zvake vachida ndimubwini ende panenge achinyepa apa ende futi iye anodya mari dzevakadzi noti kuti ndiye anoswera vakadzi nhema dzako anodya mari dzevakadzi kweiye handitaanoita mari yenhingikiri mari ipi anenge achikonekta nambavha nemanigeria iye anokuendesa kumanigeria muno yetrading zvekoko saka mukadzi mari yaizobvepi aizoiwanepi mukadzi uya mukadzi ane saluni yake mukadzi agara vauzviita saluni haina kuvhara here iwe unoziva zvebiutika munhu ukaona munhu waari kurotwa mira kola ari pafacebook timbo wako oright saka apa ndewe kupi wadonha kola ari kubasa right kola ari pafacebook kola ari pafacebook hello muri seiko sisimeli tiri right ndimika munadzo dzecape town idzi dzeguwa iri my guy mwana uyu ndomuziva akaimbogara kuparklands amusikana kuno Cape Town so mwana uyu it seems like vabereki vake vane mari alright I think hanzi mai ake ari kuUK something like that papa okay so my guy anotaimira vakadzi vaive vane tunhu 12 alright saka iro irombe nai iro irombe haana chainacho my guy uyu alright so my guy uyu akaabvisa mwana for a long time nguva yareba so I think mwana anenge akazoita revenge but mwana ichi ndinotochiziva chaitambira muparklands nepapadogs pandakamboshandira
Okay. asi munhu akashata mwana iye shes very very decent. Nematauro ariitwa nevanhu mwana iye ari decent. Okay. Saka pamwe Ngoti haana Maigai kutohura futi, pamwe akashungurudza haana mwana. kutomboita chikomba chachona, pamwe haana kuita. Ndoti akatombochiita. Ndakapedzisira sangana nemwana wekudhara pazotanga kuita zvamaigai vachiita zvetuma Facebook Iwe unoti munhu ndopandakapedzisira anorohwa sei? Kana nditaura zvokuti anorohwa kudai, kana airohwa kudaro, ungabvoitira chikomba munhu anokurova kudaro anokuuraya ka? Handifungi kuti akambourayi. Kubuda kwemwana uyu ndofunga anenge akazoitoita zvokutobuda Ndopa zvebhaiki akatongobuda zvokuenda, zvokutobuda kwete zvokuti kwanzi akaita zvokuura ndikuchirambira Krista Bhenyu. Ndikumurambira. Mwana iye hatomboita zvese izvozvo. Shuwa ndikumurambira, indaramba. Asi kuti Maigai munhu anoda vanhu vagara vane zvinhu zvavo. Irombe dzvuku. Irombe dzvuku Maigai. Irombe dzvuku iro. Kana torohwa tose. Ngaiti malaivu guys. Tine zimazano malaivu hatichamachikika isu. Hatitovhunduki. Guys. Hey. Saka Maigai irombe dzvuku guys. Hanzi version iyi yekunzi akaita NDP comment zvemanigeria ndeyekupi yandakanzwa neclosos handiyo hapana chiuri chakanya kwendi kusve inini pai kutaugwa yatongondirambira hamene kuda ndiri romwangu but yatongondirambira ichiedza wakuda kuguhwa wakukwira yakatondirambira yekunzi kuchihure pamwana uya hamene kuda asi yandirambira pane zvimwe zvakaitika. Munhu anogadzirirwa size inokwanirana naye. Ndakangotaura nyaya yerevenge. But chiedza pamwana uya pakuti akaita chikomba ndikumuramba. No, hana vibe yacho aiwa hana. Nyaya chaicho iripo haisi yechikomba. Exactly. Nyaya yechikomba I doubt. Nokuti chiedza kana uine munhu anokuabusa chaiko kutunyasabusa anokurova zvokurova. Aiwa hauiti zvese izvo zvanotyisa. Hauite chikomba unouraya hauiti zvese izvozvo. Inini sesimele ndinogona kukuudza ndakabuda parelationship yandakati 15 years ndakagara nemunhu. Aiwa akasingarovi he was verbally abusive. Munhu wekuti ukageza anoti, are you going out in that? Is that really what you're wearing? It's not one day. Abuse is systematic. Unotozomuka woti zvandiri kutobatwa zvakaipa panapa regerai ndikuudzei zvandakamuita Sisimeli. Ndakamugadzirira size inokwanirana. Akaita 1 week achichema pafoni kuti achichema namai vangu. Ndakaona varume 2. Mukamuita sei? Ndakawana varume 2 Sisimeli ndikati ndiri kuda zvekushirwa zvegore. Ndaiti imwe ndichibata Sisimeli ndiri kukuudza chokwadi. Ndaiti imwe ndichibata imwe ndichipinza munzeve imwe ndichiita Sisimeli ndakaita mashiripiti ndova ndamutumidzira vhidhiyo. Watobuda here mumba make? Ndakanatobuda ka. Okay. Yeah, after the fact but ndakamugadzirira size inokwana. Uri kuchema chi mukadzi wako asitadza kubata zvakanaka. That was a revenge situation yekuti ndakanyasa kuona kuti ndikaregera kumurevenge I won't be able to move on and ndinoramba ndine chigumbu. Ndakaita zviya zvekupedzera munhu. Imwe ndakabata imwe ndichisa mujeve Sisimeli imwe ndichisa pamwe rinogona kungobuda vhidhiyo racho zvatsangoti Sisimeli kuita sekuti zvezhara 15 years. Unoziva nzara ye15 years ndichibata imwe ndapa imwe ndichipakira mumuromo dziri 2. Ndakamugadzirira size Sisimeli. Murume mukuru akachema hanzi achichema 1 week munhu mukuru achichema inokwanirana naye. Saka zverevenge ndizvo zviriko Sisimeli. I love you. Sisimeli ndakamubata panonaka. Ndisa zvaya zveextra zvaya zvekuchemerera kuti extra. Akatanga kuona 1 ndakabata neright hand akafunga pamwe ndarara nemurume 1 ndobva ndapinza imwe 2.
Two, vari two. Wakashuta firimu. Wakashuta firimu. Sisimeli, aiwa ndakapedza basa. Wakapedzera. Wakapedzera. Sisimeli, I love you. Rega ndinone kuma comment section. Love you too, Chichi. Okay, iripo Chichi. I love. Right. Guys, munoziva kuti chi, munoziva narcissistic behavior. Makamboona kuti murume wese anodhivorsa nemukadzi anofamba achira kuti mukadzi wangu akaura. Makambozvinotisa. Murume wese anodhivorsa nemukadzi anofamba achitaura kuti mukadzi wangu akandiurira. Anotaura mukadzi akandihurira asina kuura. I do not believe kuti mwana yakaura. Mwana yaanamboura. Panotori nezinyaya uya maigaya aitonetsa. Ende musikana ku TikTok munogona kuchitongoti uya yakaibuda chikomana. Munogona kuzofainda kuti konga kuine vamwe vasikana vangu ariko kumasuruko. Vaitomushungurudza mumba. Saka yese yavaizouya vachizama kudini mukadzi unenge uchivhara zvinhu zvemumba mako. Anomaona. Unenge uchivhara zvinhu zvemumba mako. Anti munoti haungazongobudi uchitaura kuti zvakazodai vakadzi vakanda vazvigoni. Anenge achivhara ntakadzisa kuti unovhara zvinhu zvemumba mako. Unenge uchivhara zvinhu zvemumba mako guys. Pane dzimwe nyaya dzekuti unenge uchiti ndinovhara nyaya dzangu mumba. Asi wozosvika pakuona kuti maybe ndakutonyanya kudhererwa stereki. Pamwe achatouyi kumba, pamwe achadai. Handimaona. Mukadzi wamakangobuda. Andimazviona. Kana kuti maigaya wacho ndiye akatobuda kana kuti mukadzi akanoti panapa ndaneta kana unenge utotsvinyirwa. Yatangereko ndinodoiplaya pano ikwaula iyoyo. Ndinodoiplaya pano. Mira tinde ku YouTube ikoko. Tione kuti yatanga here. Zvokuti akaura izvo aiwawo. Kuna zvakadaro. Sati yawe not yet there. Sati yaiswa. Get me. Hatoda kuiplaya pano tichinyatsonzwa takaungana anti kungotaura kwavanenge vachiita toda kungoinzwa. Anozviita kamunhu akapenga mirai kani anozviita munhu akapenga but ini ichatomuuraya ndeyekutamba haidhi wacho ichatomuuraya ndeyekutamba nemoyo yevana yevanhu achisiyai yekutamba nevana yevanhu achisiya iyi kai ndo yakatoipa manje ndo ichamunyudza iyoyo. Mukadzi aisapeta chiro nyakuenda zviramba rere aiwanda zviramba zveuchiurei kana hakuna ndiriko kuYouTube kwacho hakusati kwava nechini hakuna chakandwa sofa hakuna chati chaiswa sofa ngatotarisa ndione kuti kwaiswei hakuna. My guy ndakamuona munhu yandikati kuti ndichataura handi vati nateni ndakatoimirira kuti ndichataura ndikati kunonzi imi venyu vaya vainzi vanoita ma3 tibvirei apa muda kutaura kuti unonzi une godo ndikati rega ndingonyarara asi ndatozviona kuti chitsotsi chiya aiwawo ndakazviona chitsotsi chachiya nokutoshaya kuti varume vanombonyatsodei chaiko chaiko chaanonyatsoda munoshaya kuti anonyatsombodei chaiko chaiko ndozvishaya. Haisati yatanga guys. Gai hapo gai aikande. Haisati yatanga. Right. Yatanga. The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and/or opinions of the Ola 7 podcast show. Your discretion is advised. Two days ago, we had an explosive interview with Ashley Maseneke, popularly known as Amai Jeremiah. That conversation sparked a wave of mixed reactions, opinions, and also emotions across the nation. During the interview, one of the major topics that came up was about her close friend, the one many believe sealed her fate in the court case. Now, I know most of you
have already heard Cynthia's side of the story on the DJ Sparks podcast. Shout out to DJ Sparks as well for that insightful interview. But here at the All 7 podcast, we believe in digging deeper. So today we are doing a follow-up. We are joined by Cynthia Guringo, a key witness in the court case. She already shared her story on Sparks platform, but the streets have been talking. Some even calling her main reason behind my Jeremiah's conviction. So we want to hear what Zakamia say. After May Jeremiah lost the court case. So today we give you space to explain her side of the story. Because as a podcast, we give people a chance to give us their side. Because every story in my sides are true. So we had May Jeremiah, the victim, and today we are going to hear from the friend. Was it a real friendship? Was it that one, fake friendship? Or was it like that convenient friendship, maybe for convenience or something like that? We want to hear from Cynthia. And watch the space. The boys are also coming to testify or to tell us what. To testify, guys, to testify. Before we go any further, let me just. The boys are coming to testify. Guys, pardon my voice. So voice so for this interview only. Guys, the guys are coming to testify. Actually, under the Jezebel spirit, Pangamuna Sparks. So do you stand or do you still stand by those words? I do, Ola. I do. Even Nakamuza, maybe not with the name. Nakamuza before all this happened. Could you've got the Jezebel spirit? We are dealing with the spirit here. What had you seen then? When you say, okay, we're dealing with the Jezebel spirit. Okay, honestly, she is finding herself in certain situations, similar situations to this one. A lot. Which one? The rape situation. Okay. She has been finding herself in the similar situations before. Saka kuya kwakaita kumba kwangu kuchaya kubatsirana kuti how can we deal with it kuti zvipere. Asarambe achiwana mari through Musana. I can say that, yes. Did she tell you that, or you found out, or you knew? If she knew, how did you know? She has been confiding in me in a lot of these situations. One, this has happened. But I my points, guys. But I my points. And this really, but those I did. And the knew I don't want that, my friend. I think I have a way of helping you. And she came. And she came. When did she come? She come when? I don't remember the dates exactly. Okay. So, during the interview that I had with her, she openly told me that you guys used to share deep stuff. Would you want to share with us some of the things that you guys, were dealing with, or maybe you were discussing? Or how deep were they? It's a lot of deep things. A lot. I remember achindiudza kuti murume wake anga ari kutocalculata kuti but iwewe hauna mafriends but una Cynthia. Asi akazoti jokingly in a way but ishamari yangu. Saka that's just to give you a picture of how close we have been. Yeah. Yes. So you've known each other how long?
Since 2014. Since 2014 Until now. Until recently, apparently. You know what? We want you to tell us what zvanga zvakanyatsomirira sei paspirit yaJezebel yaitobuda here pamene pacho. Because we know kuti munhu akaenda kundobatsirwa munane nhema uyu guys, manane nhema uyu, ane nhema uyu. manifest or something like that. Did that spirit manifest? Manje kwaula kwacho maviews hakuna, kune 555 kwete, hakuna vanhu vakawanda. Akabuda achiti ndakuenda kumeeting. Achida pakadaona kumeeting iyoyo. Yes. Ikamanifest. Ndo yakamusunda kuti ngativhe panapa handei. I believe she. Mukuteka musunda. When I'm saying manifest. Apa ndopakuzvishuta in the foot manje. Not like that happened. No. It didn't happen. Not like that. So you mean you were just saying any spirit? Yes. Based on the actions of a man go on. Yes. Exactly. Okay. Imimi don't go to go something like that, right? Yes. The spirit in him. Young cheap whether you told me about. Black and white. But tell me about the spirit. What was it saying about that Jezebel spirit? The spirit, though aina kutaura, I believe it's deep. Madimona no wonder so I don't believe kuti runotobuda rotaura. But rinokusvitsa mumasituations ekuti rovha rakusiya futi kana rakusvitsa paroda kukusvitsa rovha razokusiya uzongoerekana kuti but handichaitei. Okay. But before you went on the podcast to say this, na Ashley, I want to understand. Takataura nezvazvo. With Ashley? With Ashley. What? Pandakazomuti huya kumba tibatsirane. Asi ndikuona kuti rakatohwanda kana nenew. To a point where anosangana futi nemawani. All right. You said Muriko Sparks. Like no. You know, but 20% might be true, 80% kunyepa. Are you still a DJ? I am. Is a DJ? And I believe I'll always be a DJ. The clubs? I can't do clubs. I believe I have elevated from being a club DJ. So you do what? I do events now. Okay, like wedding stuff? Yes, I have got my own company. Flyer ripo page. Tapsa flyer iripo location. Tapsa post code ripo pa location. Pa fly. All right. So, but just out of curiosity, how and when did you know that, you have a gift? I believe, to be sure, that is a gift. I was in Nagana 2 years. But I'm sure I've got this gift. So I'm going to asi matare angu haazi matare. Ndinoramba madzimai because ndakapinda pazviri saka ndochidziva chokwadi saka ndotorambirawo vamwe vanhu. Because takambozvitirwawo. Ndozopedza pana chari kutaura zvinhu hazvipo hakuna. Nditoziva saka. I specialize in counseling first. I believe in counseling first. Taura nemunhu. Kana paine spirit from there it manifests to taura. I don't believe the evil spirits actually are comfortable around me. Ndinotosara ndichitaura nemunhu. Saka pandotaura nemunhu ndenge nchida kuti
spirit yepa yakamumirira panzi izoshaya pekugara ibva yatama. That's how I help. Okay. And then if kana yazopinda panyama yemunhu, I use herbs. Ndikakudza kuti ndinotoshandisa maherbs echirungu, rosemary, anotowanika musupermarket, but I know how to use them. Okay. Spiritually. So you are a sangoma. I don't like calling myself that, Ola. Baba vari kuramba chingofona madzibaba vari kufona guys. Madzibaba vari kufona ndiri pandai. Asi vari kugwa nemukadzi. Ndikwanisa kuita munhu chakaipa. Ndiri murapi. Murapi waRosemary. If I heard you correct when you were at Teachers Parks, you said you said ndaigona something. In this case. Shamari yangu akauya akati ndakanganisirwa nevanhu ava. Haukwanisi here kuvaita something to revenge them. Yeah, you said my kwanisa. That was the response, right? Yes. Munhu anoshoot out. Hapana ida kurapa. Exactly. So madam going to say, how are you going to revenge? Ndaikwanisa kuvakesa. NeRosemary. It's just a matter of doing a spell, Ola. But I don't do that. But you can do that. I can. But you don't do that. But I don't do that. It's not making sense. I don't know how to put it. Ndine chipo kuzviita izvozvo. Yeah. But handidi. Okay, why? It's hurting people. Handikwanisi kukuvadza munhu. All right. Ndinokwanisa kurapa. Chete. Ndinoda kurapa. Zvakawanda. Recently pane munhu anga atambura nezino. Unoziva zino rinotambura. Gadzimo idzi. 2 minutes. What is good? What and there is no we are good. So, okay, like I'm not going to soul. I don't want to condemn. What do you do? Things like that. I know. Zandaka stada. No stada. And I put it to use and I practice it. No, not no shanda. When you say study, is it about school? No. Kutiza. I am not a religious person. So how do you study that? Those dinata yacho yoyo. Zvimwe ndinorota. But I believe in my ancestors. Okay. I believe in my DNA. DNA mangu. Okay. Kana mbuya vangu vakamborapa munhu. Kana sekuru vangu vakamborapa munhu. Automatically ndosisiva. Mbuya unosekuru kwairapa. Is that what you're saying? Vane zvavaiziva. Vakakuudza iwewe. Zvimwe takakura vachitotirapa. Okay. So I remember those things. Okay, I understand. But I get to get my short challenge. Okay. You were friends with Bob JMP before Ashley. Yes. You know, but you say you are family because JMP and Baba. So, you know, the type of relationship they have had, your power to a white easier, right? Yes. And Baba, what to say JMP? Inini pama morals angu. A male figure. Just like I've met you, Ola. 100 yangu. Yeah. Okay. We establish our boundaries. For me, that's how I move. Okay, you know, Cynthia, when we say, wakashamisika ku interview wakati na Sparks wachiti wakati wewe wakataka kuziva, you know, you such MP or Nessa, or I mean, wakataka kuziva Nessa Ashley before waziva Ashley wacho, you know, wakati wewe wakatumira nude pictures Ashley aiwe mudzimai wa JMP then. So would you say Ashley is the reason why that marriage broke? No, I don't think so.
zvanga zvisina zita remunhu mukati. Okay. They had their own problems. And mom sina zita raAshley mukati. Why was he sending the news? Because Ashley was dating Vimbi. And akabata manud mufoni yemurume. Afatamo as it should be. Okay. But ndakamukulisa. My point of bringing that up was that I don't hate Ashley. I've been defending her my whole life. So my point is I don't hate Ashley. Kuudza murume wake zvakaitika. It wasn't out of hate. And ndinakumuvenga Ashley Machinde. We'll get to that. Okay. Since you are family with these guys, you know, you have better insight into their relationship. Okay? Yes. So how would you describe their relationship? Or you from Gona Ashley at the studio? You know, were you always supportive of their relationship, or no, you know, side the other wife? I was beside with the other wife. Inini munhu ari kumhanya neshamari yangu ndiye anenge ari shamari yangu panguva iyoyo. So when he decided to break up with his then wife and pursue Ashley, I was supportive of that, and kwandiri ndi-elder ndikwanise kumuudza kuti aiwa apa maita wrong move, aiwa apa maita wrong move. Aiwa, what he wants is what I support. Okay. Panguva yacho iyoyo. It's a friend yangu. It's a friend yangu. All right. Zvakawanda zvakabuda, you know, patime yanga ichiitika nyaya yese, it's still trending, you know. Pakabuda futi ma pictures anga kuti, you know, Ashley yakatomborova, like, you know, violently attacked murume wake kumba 5 years ago. But we want to understand kuti zvakatanga vachiri kuvaira musikana, were there any red flags side kwavo awaiona iwewe? For me, not really. You didn't see any red flags? Not really. The only red flag is that they were dating when he was still married to somebody else. That's what I don't support. But because after marriage, the way he wasn't happy, and he pursued the way he was happy. Okay. Would you know what I really Ashley JB then? I don't remember. I don't remember. Okay. Pane pazvakaitika. Ipapo pacho pazvakaitika. Right. But I believe they grew out of it. I think Matezi wayo vanga vaine mwana wani pese. Okay. So kuzoita mumwe mwana and still being together, they figured it out. And also inini kufila comfortable kumuudza something deep like that. Nachizoti hashambodaro, hashambomukwadza. Unanoda munhu wake. Okay. You said you were your husband. Akakuti you should act. Kuti was your friend innocent. Panyadze gumbo mumba, gumbo panze. Zakaitika kumba kwake. Has Ashley been, you know, a faithful wife to JMP? No. No. Those are. I tried to tell her not to do that because I don't believe in a woman doing that. You are a mother, unozomudzora sei kuti asiyane nazvo iwo uchiita the same thing. So when you say no, you mean aitosvita kakawanda? Kakawanda handizivi hangu, but I can pane apo nepapo pandoremember aitozviita achitokuudza ndadai so. And waiita sei iwe kana waudzwa kuti ndozvandaita?
waidi kutaura ndaingompa the same advice yandokutaura izvi. waidi kutaura You don't do that. Rather leave marriage yacho. Be honest with yourself. I'm not happy with this marriage. I want to pursue this. So did you tell JMP then that your wife is doing ABC? No. She was telling you that you know she's been involved with one or two guys. I never. You never. Why? I never. Why did you tell him about this now? Exactly. Why did now? you decide Yes. to expose him to the husband? Since it's been happening, zvakamboitika before handiti ndikaudza wangu kuti sadaro. Okay, I got to a point where I started telling her kuti you need to tell your husband, you need to be honest. So now kutoona kuti munhu haasi kundinzwa, and also I felt disrespected kuti she went and did something similar zvichibva kumba kwangu. Okay. Knowing very well that I don't condone that behavior. She admitted that she vaidya mari dzavarume zvevashuwa. Kana nguva yekuti vachiona nemunhu wacho waibva wangozongonyanganika wanga vachiti ini mari ola ndaitotora but zvekusangana nevanhu ndaisingasangani nawo. Iwewe his wife ziwa here. Did she tell you that? Yes. Did you put your money? Did you share the money? No. Not even once. Not even once? No. Mother Magambo married is amazing too. No. But she said clearly that the money that she got from this recent incident, when you asked her to bought Manyati. So she said, yeah. You said, Manyati, please bring Nyati. And she bought the case, Manyati, $10 from the 20 bucks. Okay, let me clarify that. Because I also didn't know that's what she's saying. Because she also said something similar to court. Aiwa. Court, ndakanonzi zvoni. Is it true kuti $20 ise akapiwa? Akauya nayo akapa munhu wenyu. Because aiwa. In my police reporting ndakatotaura kuti $20 ndakatozozviona pasocial media. Azvizive. Akauya akati ndatozochema kuti ndipiwe $10 yetransport. Kumba kwangu akasvika ine $3. $3? Necoke can bag. So $3 ndakati zvoni, okay, I think izvi zvandikurira. My husband is also spiritually gifted. Maybe as a man, remove $3 so he can clear it. Usaramba uchidya mari yemusana. Usaramba mama kumuruwa mari yake zvinistivo. Mudyire mari yanzi clear mari yemusana you guys. No, it might look like that. But ndachitotry kumubatsira genuinely. $3 nogona kuiwana ola. $3 yet she was screaming. Why were you taking the money? She gave it willingly. No, but it's not willingly when you say just give the husband $3. Yeah. If you want kubatsirwa. Ndandisi kumumpunjikidza kuzero. Munochaja vanhu vekuklinza. Kwete. So why were you then saying pay the money or give him the money? Tanga chida kuklinza mari. Chada kuklinza iye. So when akaramba achipiwa mari. So if it was about cleansing, then why then did you want to use the money? You should just cleanse here. Actually, Nema words ake. Akatoti, I don't want this money. I don't want it. That we can use that money to cleanse you. Zemanyati is $20 zvekukoti. Ndo pachukuti she's not being honest. My statement asiyana. Ndo same ndo saka judge akazoti saka amanyati mnakutenga. Ana kupa imali manyati. Saka pera. Are you saying she lied to me? Yes. Who's lying now? Aren't you lying? I'm not lying, Ola. I'm not lying.
zvandiri kutaura panapa not the same thing zvandakataura kucourt. Ndiri kuti kucourt ndakaibvunzwa in another way, iwo uri kutondibvunza in another way. But zvakaitika, ini ndokukudza zvakaitika. Nakukupa $10. Handina kutomboona Because she got $20. From the $20, you asked her to buy nyati. Then she bought nyati and brought it home. No, she didn't. If I still had my phone, I think my Mapurisa was a trust statement. I still had my phone. So I can't a conversation. That manyati. But I guess tomorrow manyati. Where is your phone? I don't have my phone anymore. I change your phone. Why did you change your phone? I changed phones. Okay. Can I have to the boy? Oh, okay. But you know, considering that this issue is trending, probably you may need also to use the evidence in your phone. I don't need it. I needed it court. Court kwanga watu ndikoshera udarika streets. What people think about me, I don't care. But I told my truth. Court under oath. From our conversation, actually, I'm not here. She has been having challenges in her marriage, and you said you tried to help her, right? So the main issue was that JMP, and you seem to think Ashley is responsible for that. Can you just explain? Because people are not understanding that. Post code, deliver flyer. Deliver flyer, post code. Varume vakajairwa vakaudzwa kunzi zvoni takaudzwa kunzi varume siyai ndozvavanoita, asi iwewe mukadzi ndiwo unomudzora. Anonyara ega kuti mata maungu ndikuramba ndichivaita rafa, iye hapana zvaanoita. Saka iwewe ukakwikwidzawo even asingazive, spiritually anozvifila kuti inini, and I think I'm justified. I don't know for a fact kuti JMP anoita zvivasana here, but iye akauyo Ashley necomplaint kuti but ndikususpect. Are you a true friend of JMP? JMP? Yes. So if you are, hamba kuzo ndibira kati. Mushe. Diwe bedrache you. Diwe. Respect we are baba ni mwana. Share Jeremiah, but you do with JMP. Yes. Yes. Okay. Katichendi pari nyaya yakazonetsa iyi. Yakasvika kuti pazoita ma court cases and stuff. We have had your side of your story on how it happened. You said, that actually part of your kumba kwako. She was angry and did not want to listen to help. And I didn't give up on the marriage. Whereas fungwa revenge kumurume. So what did she say or do that made you come up with this conclusion? Like I said, I tried counseling my friend. Kuti ukufunga kuti murume wako atoita ABC. Toziva kuti zvinotsamwisa, but don't be angry. Ipapo ndo takatopesana, she wasn't having it. Ndobva ndamboisiya ndodzoka ndoti, you know what, you should love your husband. She wasn't having it. Kuona kwako iyo angasande murume. Is that so? Sekuona kwangu angasiri kuda kunzwa munhu anomugadzirisa. No, not kugadzirisa, because kugadzirisa it means kuti I'm fed up. Angasande murume kuona kwako iyo. She was fed up. Kuona kwako, what was the main reason? Probably she was being in an abusive marriage. Probably she was not, being protected. There's no provision in government and everything. There's so many reasons. I'm not saying that the case. I'm saying, as a close friend, what was the reason? What do you think was the reason, the main reason that made me say, okay, I'm fed up. I'm this anymore. You are some of the reasons. JMP was failing to provide? I don't believe that, Ola. So what was the reason? Why are some of the reasons? What are some of the reasons you're referring to?
ndizvo zvokutaura kuti as women we will never be satisfied. Or maybe she wanted more, but JMP... Was it an issue of satisfaction or an issue of nothing being provided? I think it was an issue of satisfaction in all angles. She wasn't satisfied in all angles, in all aspects, I believe. Money, maybe money wise, maybe attention wise, maybe sex wise, I don't know. So you think she wasn't satisfied? Yes. So would you blame her if she wasn't satisfied? Would you then blame Amai Jeremiah for saying, I'm fed up, and she didn't want to keep that marriage anymore? I don't know, Ola, but I think she gave up too soon. When was the right time? After Ambo trial, Mom approach and try this. What approach? You're not in. Give me one. Be honest. Kuti inini ndanduku mbo tengesa musika. So you wanted her to confess to her husband. Do you think after the confession the husband was going to tolerate that? No, after Chabuda, yes, the truth out. Do you think the husband, the MP, was going to keep Jeremiah as the wife? Yes. After that confession, self-confession, okay, I've been doing this like what you said. No. Do you think that Jeremiah was going to tolerate that? I want to answer again. So you wanted Jeremiah to go and confess? Yes. So would you then blame you? Because she wasn't ready to then say, yes. Would you go and confess? Exactly. You don't. You think it's that easy to do and say, it's not easy. But it's the way you push it. Yes. To go and confess rather than to give you advice of just stopping and whatnot. He's asking the right questions. Friend. Since you were saying also you were friend now with JMP, you're a friend with the JMP. So why didn't you just advise me then you need to do that or to continue doing what you were doing? I have been. Ndandanetawo nekumuudza kuti stop it. Uyu mukadzi haana kumira zvakanaka, guys. She's not okay at all. It means it wasn't too soon anymore. Because advice. Then you wanted her to confess and she wasn't ready to confess. And she was fed up. So was she wrong? I'm still maintaining that she was wrong. Be bold when making decisions. She was supposed to be there when she was suffering. Was he supposed to be there when she was going through the most? You know what I'm saying? Even this, when we saw these pictures on social media, these studies now of bruises and whatnot, fans like the stolen things like that. And you say, okay, just keep them. She kept. Yes. But at this point in time, she was now fed up. And scared also. So why was she supposed to be then be there? Uri kushingirira kana uri kushingirira ibva washingirira all the way kuzvekurovana zvazvapera izvola zvakazvapera because you say it, but I meaning to say the husband was over cheating. So apa achiyaziva kuti akatanga ndiani kuti umwe azorivenja. Okay, is my point. Inini Ola, me telling the husband, I believe they were supposed to handle the issue kumba kwao. Yakadaro yerepu yekuti mukadzi ararwa nevarume vaviri. Yes. So that is why also to get to understand you as a friend. What type of friend are you? Okay. Right? So we want to get to the bottom of that. So we want to understand
Okay. In all this, one question in your one, when people are having disagreements and whatnot, misunderstandings in their marriages, they involve many people, many relatives. Why is it in all this drama, in all these fiasco, we are seeing Cynthia, we are hearing Cynthia more than Sekuru? Yes. They've burdened me with that responsibility. And you took that upon yourself? Okay, I'm thinking. Yes. Why didn't you then engage the family members? Say, guys, because you're not their relative, you're friends. Yes. And this thing has been going on for a long time. Well, so why didn't you say then to this family members take a kuru and I go and stuff? okay, so panga pasina time vanhu ava vaitirwa family meeting. Ikoko inini ndenge chitozongoudzwawo dziri nyaya Pakatopeta family meeting. panga pasina more than a week. Vachakabudisa family meeting. Family meeting yange irikugadzirira ngari kuti umwe atopina ndani. Engere yekuagadzirisa. I don't know the so they've been having problems in their home. Yes. Already. Prior to all this. Yes. Panga pasina time vagariswa pasi nema family members. She's exposing herself from guys. Okay. The guy on my tracks. Because Angari desperate. Okay. According to her financial burden, the rent, food, fees, and everything else to marry. I got in dear Anita Pamba. Is that true? And a friend, like you said, you shared. Yes. Yes. Is she like the one who's, doing all this, responsible for this? Ndisingaziwe izvezvi, but okay, I cannot confirm that or but inini zvandakaona ola kuti auye kumba kwangu mari aipiwa naGMP kuti abve kumba kwangu mari yeUber yaitumirwa naGMP. So ndo zvinhu zvandakaona kuti aipiwa mari naGMP. Whatever. Anonyepa uyu guys. Abva kuti taisheya zvese ndaudzwa zvese iko zvina kuti kwakabva kuti meeting handakuziva handisi kuziva madetails kuti yanga iri yei ivo vaisheya zvese takadifudzwa. Because I don't know what to believe anymore. But that's taisheya zvese. She's a liar, this lady. Anonyepa. Anonyepa. I don't know if that's been happening. She ever tell you, look, I'm the one paying rents, look. I share I folded home. She never tell you that. And so when she came here to tell me this, she wasn't lying, right? It was not a lie, because if she told you, she came here and told me the same. That is honest. But ngatauri kuti period yakati mumba mukubatsirana panguva ino indione mari you doing it out of love. Unojeka umwe wako kuti umwe wako asimuke. But the next phase in life ndiane mari. So Iwewe is someone who is close to the two. Did you ever try to have that conversation with both of them in one room? No. Why? JMP is your friend. Cynthia, JMP is your friend. Ashley was your friend. And you used to sit in the same room. We used to share deep stuff with Ashley. Why didn't you sit them down? Say, guys, come, let's discuss. We are friends. We're family. Let's solve this amicably. Why didn't you do that? Kumuudza ndo angari mavambo ekuti tive pasame page. After all these scenarios, yes, fights, we've known each other for almost close to 14 years.
vese See, it's going to be serious. Yes. Yeah. Your friend, over 8 years, people are fighting Imagine all these issues. you have never set them down. Fight Kenya report kuti nakwagadzika pasi. Come on. Come on. This lady is a liar. Guys, kana mchidza vanhu vanonyepa ka vanhu vanonyepa. Vanhu vanonyepa. But your friends, I know, your friends. Yeah. If she came to you to confide in you, yes, please, already one person bedroom. So. Then if you didn't say at the bedroom, you actually need to give guys to fight and do whatever. You're not solving anything. But when JMP, I told you anyway, my friend, you have to sit down with them. Because you were more involved, more than the relatives, from what I'm seeing here. You were more involved. Yes. If you were more involved, but you failed. Yeah. Sit them down, say, guys, let's discuss. We are family. Yeah. You were friends with Ashley and JMP. You're close buddy. Let's discuss. Let's talk. We suggested this When? before auya kumba kwangu. What did she say? Pavakati zvoni with the like my relatives are holding a meeting to plan it over us. Ikati inogona kusashanda yema relatives. Madi mauya. But yako ichishanda. Hama yotadza yako ndoyoita. Kuti wakakoshe iwe. Totaura is peers. Yeah. Toonesana. And then the next thing goes on tabo. Tikatsirisana, don't worry. Do you think they were avoiding you? Yes. I think tabo. Yes. So you are not a friend. Why do you think they were avoiding you? Yes. Awola nasiri kubvunza bvunzo yangu chaiyo. And ndichamubaya nayo. No. Why? Ashley aite JMP kuti anogona kutsamwa. Yeah. Kuti I've been telling you things like that in detail. Because but people with you know, and my husband actually called JMP during that before the family meeting. Had some simbisawo. Yeah. Semurume. Okay. Vanganzwanani. Sikaramba. We suggested that the report. As soon as JMP I got a studio, kwake, you know, waterfalls. Combines but for here and there. All of the time you need to spend time at the studio. So planning out we are part of them at the yo after time is to bamba. One of the ways Izozo and those village in detail like that. I know Mundu Puchi are passionate for his music. Wakagara project yeah, the sure one week that. Yeah. Then there's this issue. Okay. When we were like I think you said earlier, when I Jeremiah. Please explain. I also need explanation because I'm the let me help you with it. Okay. She actually said she wanted to exercise me. Okay. That's the thought. That's what she told me. Yes. And she actually admitted that she lied before we come that she wanted to exercise me. I got the reason why. These guys were actually taking me to Torino. That's the actual truth. Then they say I didn't say that in court, but I thought I was going to put my friend in under the bus. Be honest. I'm being honest. Like I said, I think I'm a water. I don't take drugs. You used to take drugs? Yes. You used to take Yes. I used to take bronchitis to now. Only bronchitis? Only bronchitis. No. Because she said you don't food is that we to about the in your home. You and your husband. No, never. That was paid here. Never. We don't. So chosen. She wanted to save you. No. She thought maybe you're going to be arrested. How? Panya yangu.
to say maybe but drugs got what you say to drug then for someone to then testify before they could say yes, we were doing Mutorino. Sure. Someone and I going through a lot of stuff. The courts, you're trying to think, well, I think I look safe. No, I don't do that. Just like Ndakuza Ola, Karamanyati Share and Jimwe. If I need something like that, be candid. Loro. Practice young. So now mention remember Garam spiritual which was the first time. Over the phone, yes. Over the phone, I tell her to do spiritual and spiritually. Yes. Over the phone. Yes. Over the phone, I tell her to to batsirana. Asi papa yakumba kwangu ndo patakaona kuti munhu asi kutombonditeerera maybe ari kutoshora zvandikuita. Saka okay. Okay, let's now come to this issue. Ashley, I'm not here. Paakabuda kumba. Now tapanya kuzoair this whole incident now. Okay. Paakabuda kumba achienda kumba kwangu. Town. Paakabva kumba kwenu. Okay. Right? I going to run the same trucks. Yes. Kunewe akati ari kuenda kupi. Kuneni akanditi ari kuenda kunona same trucks. For a meeting, advertising. Meeting, advertising. Pane vanhu vada kuadvertisirwa company yawo yema-trucks. And not kumbutaura zita. Yeah. And I didn't need the details. Ndangotrust kuti mumwe wangu sure. I must have done something right. Ndisiye nevana. Okay. Wakasiyiwa vana. Achienda kuita atitiwe va same trucks. Yes. Okay. Vachiremeva bude paya vaenda kumeeting vasiya vana vavo. Inini munotaiwa mukutaura kuti vakazokufonera kuti makazovafonera nini kuti gasi rapera. Ndizvozvo. Aitasira kuti mari vange vaiwana kupi because oita mari aiuye first day remeeting. Yes. Ndakati kana unayo nditumirewo. Ndakati handina. Saka ndakazotsvaga ndikatenga gasi. Because munhu wasirwa vana, you need to update. Vana vakazouya vachiti atatora time tisina kudya. Yes. Ndozvandakazviitira. And then handina kumbomupa pressure yekuti tsvaga mari. So whether akubatsirire kana ainayo. Kana ainayo mufoni. Akabva akati handina mari. But pane munhu ane mari yangu akazofenda tokuisira. This was the next day. Ora angaiva nhasi then mangwana ndopakazoitika zvinhu. Ndopakaenda kumeeting. Alright. So was it not a way of kudzinga mwenzi ndipewo gasi iyari mwenzi achona kubva kune vanhu. Then say what ndipewo gasi. Aiwa. Is it appropriate? Like I said, ndandichingomupdate kuti ndapererwa negasi. Nevana vako. Yes, kana uine mari. Kana uinayo. That's more like watakaundiremedza mwangu. I'm sorry but waitaka kundiremedza. I panic. That's what I'm saying. Was it the way of also maybe sort of in a way ukakudzinga mwenzi zvine skill? Not even. Not even. Inini I love kids. Yeah. I've got my own. I love kids. Vangu vanga vasipo panguva iyoyo. And akatondisira ma-blessings. Like we were having fun. Yeah. But I panicked that shit. Ndine vana vemunhu. Ndapererwa negasi. Yeah. Asi like atudza panyaya idzo like I said kuti akazopuwa $20 akazochinja akatenga $10 akatenga manyati iwo wakati aiwa izvo zvafuna kuitika wasiramba panapo. So zvinoreva here kuti paiitika zvinhu zvese iwo wanga wafikuziva situation yangaimbirika kumba kumumu wako yekutoti haana kukubata wanga wafikuiziva. And I had an idea. We've been in West. I've seen them in worse situations. And it's not even a matter kwandiri. Yeah, younger strict.
ndozvanga ndichida kutraya kumubatsira kuti mune vana mablessings pane vana Ola, you just find miracles happening. Ungoerekana waanayo mari fees, mari chikafu chevana. Saka my point was getting to the bottom of why they are in poverty like that. Ndo panga pane nyaya yangu. Ndo pandeda kutaura neshamari yangu kuti you are bringing in spirits. You can't be tampering with infidelity like that. Bringing in negative energies. Expecting to build and live a better life. You can't. Actually, I can do $20. Get in drive. But as if it's your young guy, but they were in drive. That's when she realized that the in-drive was already paid for. In my experience of using in-drive, we meet a destination and then right? Maybe you can help us understand. These guys, what does that say? Ashley. I also don't know. Inini zvekuti handisive akatozongopinda padhoo. So in-drive yabhadharwa. So then they destination. Vakomana ava. I also don't know. Inini zvekuti, be honest. I'm being honest, 100%. Inini kashoma kutoshandisa in-drive. Akasetera vakaudiya akapa vakomana address nyaya yakarongwa iyi. Saka I'd rather pay 50 and be economic. Saka pesi Utaseta apa maigirima. ndatofunga kuti mwangu ari mukombi. So in-drive ndakatozozviziva kukoti. Ndakuchibvunzwa neloya wevakomana. Kuti munozviziva here kuti akatobhadharirwa in-drive. Abva apiwa $20. Inini akandi ndapiwa $10 only. She confirmed that the in-drive was paid for. She confirmed that year. Okay. Right. That's why I'm saying that's a great area there to say, how did she know? Or how did these guys know? I mean, that's the in-drive driver. How did he know? Okay. Ashley Westgate. Is it Westgate, right? Yes. Not kumba kwake kwa igara ku what was that? Why in-drive kana ku Westgate? It's not going to kumba actually ku waterfalls. Why? I also don't know. I also don't know. Don't you think it's a gray area? There are a lot of gray areas in this. It's really different. I also don't know. It is. Akaseta apa mkazi. We're part of the syndicate with the guys. Say, do this, and the guys, okay, I go to Hong, but okay, so he said, here's the address. What they put it to you? But wait. Okay, so how was I to know? Remember, you were communicating. She told you, like she said to us, $20. And say, okay, but $20 according to their narration, then you're refusing that part. Okay, we just fine. We cannot talk to them. But I'm saying, what if I put it to you? Okay, you were part of the system with these guys. No, I wasn't. Driver can't just, listen, so they are asking Nanga to say, we're going to investigate. First time Yankuna Kumana was in court. Wakagara, the other side. Yeah. And actually, that was my first time in court in general. Okay. After that, phonirwa JMP akanfonera anokumbirawo uende court. I know you don't have to. Andokumbirawo. Why did JMP call you? What was the reason behind? He knows me, Ola. I've got a full life. No. What was the reason? I mean, yeah, he knows you. What was the reason for JMP to say, go to the court? Because I'm going to go to court. What do you think regular Pitika if you had not gone to the court? A friend of mine advised me
akati ukazoenda kucourt iwo uri witness uchaitwa. Not about kusungwa, not about the one of arrest. What do you think the outcome was going to be like? I don't know. So JMP, when he called it, that's when he said, okay, let me go. I was going to go anyway. Mm-hmm. I was going to go anyway because ndandapa statement rangu kudhara kumapurisa. Okay. Saka it was just kungonotaura in person about what I said in the statement. Then Ashley had told you that something had happened. Which is the rape incident. Allegedly rape, right? Yes. In Pakazuka Kumba, not iwewe, wakaziva kuti pane mashinanigans aitika because pulling stocks under Avisa. Zvitara futi kuti pulling stocks racho iroro ranga riri rako. Is that true? I'm asking about the pulling stocks. Come on guys, hakuna shamwari yakadai guys. Hakuna shamwari yakadai. Inzwa iwo. No. So what I'm saying, was it yours? It was mine. Kumana. No. Yes. I'm going to take you for pulling socks. Yes. I understand. So the pulling socks that she was wearing on the day in question, I belong to you. Mama come to say, Rangari pastoku. Ndakamupa. Even paakaenda mumba kwake. Jeremiah vakaroverwa nepo. My question is, the police officer, and I'm to say, you noticed something that we and I mean, the police folks. Nezvaakaita namajiremai vanopfekera napapi hembe kuwa. Was just saying, because you said, you felt it. Yes. Remember, Miss. What did you feel? Yeah, what did you feel? Yes. What were you feeling? Already, Pakan sent a text. Something happened to me. I don't know what just happened. I just did a hunch. Knowing Munuacho. Never situations angarumbofesa in the past. Ndakangonanganisawo kuti futhi kokana munhu anga atoendawo afurare kwaino nako agarira domasi ratsemuka pakuti pane zvaitika agarira domasi amine domasi red then she said no let me put it aside over away. So why wakamhanyisa pfungwa ikoko pamaspoiler what if aspoiler yes I really don't know. Yeah, I'm saying so if ausungwa mukadzi uyu guys why wakafunga kuti ndo zvaitika usina kufunga pfungwa kuti izvi zvadai because the text that something happened to me. I don't know what just happened to me. Yes, you can say something just happened to me. Maybe I'm bleeding, not yes. Women, you go through stuff. You start bleeding. What's happening? Right? What is that she was referring to? Okay. I try again and but I was never to go. No, and I'm not trying. I'm asking you. Vunza chaiso ndipindure. Ndikubvunza kuti iwe uri kuti wakanotice something, wakafeel something. Also because anga asina skin tight. Akanga aenda akapfeka. Right? Pulling socks. Akanga akapfeka. Tara kuti pulling socks in. Anga sangana nematambudziko semadzimai. Seizwa kufunga izvozvo kuti maybe pulling socks in. Inyaya yekuti but was I wrong? No, I'm not saying. How did you know? If you were right, how did you know? Yes. Yes. How did you know? Ndozvaitika. It was a setup. It was a setup. This was a setup.
ane zvekuita makamboita kahurukure kekuti ini ndicharakuta dai kurakutsvaga kuti anodai saka ndinozokuti tinenge tutaya apa. aiwa kwete. So why were you putting it like that? Knowing munhu wacho and zvaamboitika. So when you say knowing munhu wacho, are you claiming Yes. Jeremiah ihurere kudaro. Yes. knowing munhu wacho, or what do you mean by that? Munhu ari comfortable, anga ari comfortable kutengesa misika yemupurugwa zvekudaro. Anga asina haana matyira. Akatotengesa kakawanda. Akati Mukadzi yakaseta up my Jeremiah. This story has to go back to court. ndotoziva. Makambodya mari yacho misi. Kwete, iyo $3 ndo chete. Yamakadya. Ndo chete. Dzimwe dzese aingodya ega. It was over the phone. Uzva ndadya mari shata zvonedzo. Ndapuwa mari yakati ndadya. Postcode iripo Diana. Postcode iripo ipapo pafly. Pamwe pacho Community, Palesta community wall. ndadya mari yemunhu but ndamutiza. Asi pane vamwe vanozoti take vaizoti zvoni ndazo I had to vaizonetsa Obva azosangana nawo. ndizvozvo. Aitokuudza kuti uyu akatatiza zvona izvo naye. Ndizvozvo. Why was he so comfortable sharing deep stuff, knowing that you're also close to JMP? Because I'm a loving person, Ola. You're a loving person, but being a loving person doesn't mean. She knew her secret was safe. Is the secret safe now? Are they safe? So. Are they safe? Yes. They were. They have been. So if they were safe, why now? Yes. If they were safe, yes. And then I remember. Guys, we never safe. Yes. I guess so. I don't know. So what are you saying? What are you saying? So you give them the wrong impression. Yes. No. But that's your secret affair. Tell me everything. Give me everything. But you know what? Let's talk. Let's come with all your problems, confiding me. And you didn't. All of a sudden. No. If she's comfortable, if she muridzi wemasekireti chaiye kana achiremerwa nawo achiuya panapa achitaura in detail kudaro ndendadii naikola ini ndatadzei nekuti ndikungokonfema munhu zvaari kutaura zvaari kukuudzai iyi but muda kutsvaga munhu wekuvenga. Chimbotitsanangurire, can you briefly explain Cynthia maudzirwo awakaitwa nyaya kodi nemafambiro awakaita from town to yes, ngatichimubata yapa. Let's hear if she can say the same way. And see, in any time we were in communication, remember? So knowing a meeting, Ola, if it's a business meeting, 30 minutes zakawanda. Saka I would check up on her. Remember ndasirwa vana. I also need to know exactly. So apparently vakamumisa pajoinere. Vamisa pajoina for like 2.5, close to 3 hours. Vazompita up. Kuti anoona boss wavo. Sazokonfirma akati they're like vati vakusvika kuzondipika. Ndiende kuma-offices avo. Ndikatozomunetsa futi I think ndoba ndaida kumudza nyekasi. Achiti ndaa kuma-offices avo. Ndakagara pa-reception. Ndamirira kuendeswa kunoona kuti ndione boss wacho. Ndizvozvo. And it's the same thing zvandakaudza mapurisa. Akati pa-reception. Ndamirira kunoona boss wacho. Yes. So meaning to say, aita vachokwadi here patemi. Ndakatozoziva kukoti kuti angasingataure chokwadi. She was even lying to you. Yes. Okay. Kukoti ndokwandakaudzwa kuti haana kumbogara pareception. Ndakuziva kuti ilodge. Ini ndakanzi ma-offices. Hanzi haana kutombogara pareception ipapo. Well, inini handina basa. Indakangotaura exactly zvaakandiudza. Which is exactly what I'm telling you now. Go ahead. Yeah. So, hanzi akazonzi
to follow us tikuendese kuna boss ndovaona apparently the office and kuti akatomboudza kuti vamune mbedha but hanzi office iyi yange nemadhoo 2 so hanzi one wandakapinda naye umwe akazopinda nedhoo the other door ndopandakaziva kuti esh ma1 panapa ama1 ndaakungoita zviripo muofisi imomo ndaakungoita zvavasvida zviripo. Did you ask kuti pakati ma1 ndaakuita zviripo maofisi ari madhoto? I'm sure maofisi edu anayo, you know, pane madhoto akawanda. So if my brother or someone else colleagues here is saying uko, does it mean kuti pane ma1 ma1 ekuti zvoni Yeah. hanzi ma1 ekuti I mean maybe I will feel at the atmosphere getting tense. That's why I'm asking you. Yes. Okay. Ma1 day. Yes. Apparently knowing now kuti aona kuti ma1 because maybe mune mubhedha muofisi macho knowing now panguva yacho handatombobvunza zvishuwa then I know now ataura that side. I'm asking you office Can link in comment section kundai. Can I link in comment section within? Can comment section link kundai. Okay, so let me narrate Ola. Apparently there were two guys. The other one akutaka kumuvhundutsira kuti mato munomu hamutoita zvinhu zviri kuitika munomu. That's how she told. Yes. Okay. The other guy kuti mato munomu maybe I don't know but like that. And then the other guy is being nice. Uchadaro kanmira titaure nawo zvakanaka. Saka ndoko akanongo achindiudza inini wedzakataura ndiri kuti ndakangorerekera kune ari kutaura zvakanaka kuti alright rega ndibvume uyu zvaari kuda aida sex anga atota open up ndikutoda sex akatotsanangura kuti tapinda muofisi tivhatipamba uyu achipopota uyu achitaura. Yes. It's the first time now we are hearing this. Abvuma kurara the light skinned guy. Kuita gwadziwa munoziva. Achindiudza inini. They agreed. Yes. But the agreement was it because she really wanted to, or because she was under, threats, she was in fear, being violated. Vanhu ava apparently vanhu ukaona ndenda kutofungwa hangu inini vanhu kana vachidaro vari kukuconfuse I'm asking today, when she then agreed to say, okay, let's do it with this light-skinned guy, like you're saying, was it because she really wanted to, or it was because she was in fear? Ndizvozvo ndo option. You're saying ndizvozvo, which one? Option yakaona iri nani. She was in fear. She apparently achindiudza she didn't want to. She didn't want to. Yes. Correct. Okay. But ndo option yakaona kuti panapa let me save my life. If she didn't want to, guys, why then achita hanzi zvomadziri gone wrong? If she was told, she's saying she didn't want to. Mukadzi uyu. Chizotaura kuti the other guy aibuda achipinda, which made me feel uncomfortable. Yeah. But zvekuti the other guy akazoita chichi hanomboudza zvese. I just know Ndakarepa. she was very worried.
she was raped. Yes. Now she's admitting she was raped. She was raped. Yeah, it's why. No answer. Say what you say for the first time. Yes. No, tell us what I would have sung. Yes. She agreed with that she was raped. And that is true. No. So, Woman. she seemed emotional. No, when she told you the story, and maybe even from the way. I did. So what went wrong now? Tell you what could now rape. Somebody who said I've been raped. So why are you changing now? So I remember asking her, asi unecha benefit here kuva nava kubva waregedza kuripota because something like that tobva watomhanya kumapurisa zvekuti vana I kept emphasizing kuti vana vari safe. Ndaimuupdate ndawana gasi taabhota kubika taakutodya, everything is fine. She was raped. Saka pakandichi irape zvekudaro. Saka why are you protecting these people? Nei utabva nei through the action report everything. And another action you. Aiwa, Takati shape on the report. Akati ndoba akandikumbira kuti let's deal with them spiritually. That means younger raper. Yes, yeah, there is a not to tell your husband. Panguva yacho iyoyo I think ndakatobvuma. Because I was angry also, sure. You said let's do it. Hey. Did you do anything? No. Why? Why? You are Vuma. Why? You know that we never feel Ola. But you walk in the office, why didn't you do something? Because of that. Because I was angry. I should my emotions. You lost my emotions. You know that so I was like, let's sleep on it. Talk about it. Also, my emotions. I mean, okay. But in talking to talk about it, also my emotions. Like I said, Ola, and Daru, and I don't believe in doing that. And Daru, as Pamupajo, my ancestors who feel like they munuyu I know to sort zvako. I think ndasangana nemunyama wakati. Aiwa ndisati mbokesa munhu. Why? Ndakuzoti I don't believe in doing that. What ndokesa one big tanga? Pane vanhu vanodzoka vanenge vaita sei? Yeah. Sangana nezvaasangana nazvo. Guys, ndenge ndamutsamwira. Atochinja boti ndinokesa munhu mambonzwa pekutanga papaya guys. Imwe inenge guilt. Vamwe vati kuroya. Ndizvozvo. Ndambonzwa ene wandoing vambotsana kuti zvikuita haindotoroya. Yes. Yes. No. Andizi muroyi. I do it joking. I say it jokingly. Okay. Because vanodaro. Munhu anogona kutodaro kuti saka kana uchikwanisa kuarrange maherbs kurapa munhu unogona kuroya futi. Kurapa nekuroya zvakasiyana but someone face consequences maybe fall under that category of kuroya. Ndizvozvo. That's why I don't believe in doing that. But you say you've got the power to do that. Yes. But you don't believe in doing that. So but I don't do that. It means kuroya kwinko but kushandisa, right? Aiwa. That's what I'm saying. Chipo chekurapa chinouya nemapowers. Mapowers here. Ekutovhisira nevanhu. Okay. Saka you should be disciplined enough. Oh, I didn't know that.
Learning. You should be disciplined enough not to do that. From what I understood, this is what I asked you in the to the interview. That's what I'm asking to zero. This is what I can about Kochibao. And you know, I'm actually in shock. We don't know. But what she said to me at a court, Cynthia, I don't know the good of your spot. And so I can't prove that the chippy which I get out also, you know, it's like a good thing. In your thoughts, in college rep. Okay, so I didn't say that. Though ndiye akandiudza. Remember, andisira text kuti I don't know what just happened to me. Saka If she didn't know what had happened to her over the phone. So it means she was not even calling that red yet because she didn't know. But she called it. Okay. In person. Yes, and yeah, kuzonareta kuti chichaitika. Yeah. Yanga after achinda repwa. Akapushinda repwa mbata and she broke down. Oh, she even cried? Yes. Sad. She was crying before. I could feel something wrong happened. So why are you saying an report? And I was trying to make a lighter moment. She would actually, please don't cry. I've never seen you crying. So please don't cry. Yeah. Come on. But that was the space. I started to try to hide when I was on a shema. Yeah. Like that. But when we got the chance to talk, actually chichaitika. Hey. So I don't know. People out there are being judged Nigeria might say, I don't know. Now, from what you're saying, do you believe that she was raped? That's a type of a rape. This lady longer. Why? Yes. So why were you then saying this is wrong? Yes. When you knew that it was rape? Yeah. But you're saying this is the type of a rape. Why were you then classifying it as this has gone wrong? No, I said it was a deal. Which deal gone wrong? Deal you put it on. It's for me, the date, all right. The date's gone wrong. In a picture. Like I said, she was catfished. I'm going a picture. You could see, yes, same. You also said something, and yeah, I understand. You said same and whatnot. So you also said maybe it wasn't when you married. Yes. But now, money aside, she told you how it happened, and you stayed in the form of rape. Yes. Why were you then saying you gone wrong when you knew it? How was that then a deal? Yes. Okay. I'm quoting what you said during your interview. Yeah. So Ashley, I'm gathering because Ashley was comfortable sleeping with one person. She was comfortable sleeping with one man, though it was still rape, although she was being still raped. Tisingazive ola kuti dai zvakaitika nemunhu wani dai akazoti irape here, because overworking yaakazoitwa, that's where she feels raped. When you say overworking, what do you mean? I think vakazomunyanya than zvai. I see. And also mari yacho haina kuzoenda up. So she felt used. Chinhu chakazopedza vanhu simba, from what you say, you seemed to insinuate that Ashley deserved what she got. Yes. Because she put herself in that situation. Yes. Did she put herself in that situation? In life, Ola, must treat life. In life, you need to protect yourself. You need to be careful. Yeah.
Ndokuti inini I know music industry, entertainment industry is dangerous. Vana vadiki vaiona Ashley pa social media and they got their fantasies and they tried whatever they tried and it worked to lure her and she took the bait. Ndo pane nyaya yangu kuti she could have done more to protect herself. And I don't think she deserves it. Ukamubvunza ndakatomuudza kuti zvinhu izvi zvinoitika and waenda through it for a lot of people. A lot of people should learn from this. But you should protect yourself more. Hence, Ola, let's talk. Yeah. That's why you are on a podcast. Okay, so prior to this happening, vakatomboenda to have a meeting with the same people. Sorry, come again? Yeah. Prior to this happening, anzi vanhu ava vakatomboenda nemurume wake vakatomboonana vati toda meeting vakatoonana these guys apparently and that's what she told me. So they knew each other. Pakafika zvinhu izvi it means to say yange second meeting akupokera ari ega asisina murume vaine murume dziro rakabudere hanzi hapana chakabuda vakataurira zvepapi. What I remember vividly is hanzi vakamuti pane zvinobuda here papa muchiuya nevarume venyu. I remember achindiudza izvozvo. Then paakaenda ega akaudza here murume ndichada ndega. Exactly, hana kuzomuudza izvozvo aenda kudhiri kusecond meeting. Yes. So still apane kakutsotsoka ngachanga pachichingoitika izvozvo. So idinzi kuenda kwakaita hana kuenda ari achiziva ndizvo zvina kunoitika. Akangoenda achine the same ndine kuti remari mashuwa rebasa izvozvo. Okay. You admitted. Yeah. Telling Ashley's husband. Because wangaona kuti she was not going to do it. How do you know that? Like I said, Ola, there have been similar incidents where I told her to be honest and she didn't. There's no need for that. But ndoziva kuti if you keep sweeping zvinhu pasi zvinozonetsa zvawanda zvakuwandira mberi. That's what I was trying to avoid. So could you at least have given her time and space to gather her thought? Already. Then she's sexually assaulted. And you did not allow the chance, you did not allow your chance to, okay, even if you doubt, and you can go your own means and ways of communicating with your husband. I guess wrong. Why were you quick to report? Yes. Before even offering, you said counseling. Yes. Why did you fail to give a counseling before telling the husband? Conducting or even calling the husband. Why? She refused to what? The counseling. She refused the counseling? Yes. How did she refuse? How did you approach her? Ndaimuti ndaida kurizolva nyaya iyi tega. How? Through counseling. Ndizvozvokutaura kuti how did you approach it? The counseling, but I don't know that this is what happened. This is what transpired.
right? How did you then approach her in terms of okay, let's cancel? Oh, kuti upe munhu counseling unge wanzwisisa. Ndasina kunzwisisa kuti still atanda rape kaura in trauma. Sister matenda counseling. Trauma. What do you learn to someone when in a traumatic situation? I let her rest. Kurega kubata anything. Even vana, try to anything, but after, let me take care of the kids. You rest. That's what is that what you did? Yes. Did you say go and rest? Hey. So while she was resting, your instruction, you then find it easier or find it. I mean, when you're in to say no. To I didn't. What did you? Kuti ndizonyorera murume wake message. Akuenda. Ndakamuti, Ashley, I'm trying to understand. And start to end and now sister, so I can help you. Ndibatsire, sister ndikubatsire. Akatadza kundiexplainera in trauma. I understand. To read the issue flawlessly when she was still shocked in trauma. Ola, shock iyoyo, trauma iyoyo. Ndaitoifilawo. I wasn't okay in wacho. But the trauma obviously would not be the same. Is the owner. Like why you feel like you work at an hour? So why then? I tried kunzwisisa kuti zvinhu zvaitika izvi ndaida kunzwa kuti ari kufila sei. My sister, are you really a counselor? Yes. Yeah. I'm a life coach. You're a life coach? Yes. What are your qualifications? I'm trained. I've got a certificate in life coaching. In life coaching? Yes. Do you think what you did was the right thing to do as a life coach? Which thing now? Now she's resting and you're failing to understand. Yeah, as a life coach, we are going to finish the brain. Of course, that's a job. Yes. Trust you as a life coach with my situation. Yeah. All this. Yes. Why? Ndaudza munhu kwaari kuenda. Ine ndakatoti aiwa kumacho munhu uchaenda let's deal with the situation at the end. You're a life coach. Someone has been raped. Right? She's in that situation. And you're saying you're a life coach. Now, I'm saying, do you think or do you believe what you did during that time, from the way you handled the case, do you think or do you believe that you did it the right way? Or you handled it well? No. You did not handle it well. Yes. I really do. Ndakatoti pana baba tatogariki. Handei kumapurisa izvizvi. Alright. Yes. That's what a good friend has. Yes. Yes. I believe so, yes. Before even the husband. Calling the husband? Yes. So do you now believe that you betrayed your friend? Yes. Yes. I'm going to then because Gaivurwe, facing Gaivurwe. It's very difficult for someone who is going through, such a traumatic experience. Yes. So now I'm saying, do you now regret? Yes. What are your regrets? Not taking that step. That's why I was asking why are we protecting these people? Exactly, which is good. But I'm asking now. That's why I asked you.
Do you now believe that you have betrayed a friend? Yes. Why did you betray your friend? Yes. Because I didn't know any better. Not only did you betray your friend during your one-on-one at home, He betrayed you after. Why? Yes. In court, I did not betray her. I'm an honest person. She felt like you betrayed her because she lost the case simply because the Your testimony. she was not there. Yes. I did not say she was not raped. What did you say? Ndakanzi taura maudzirwo awakaita ende ndikataura so kudaro sezvandataura panapa. Hello, Kevin. Everyone is saying, Cynthia betrayed my Jeremiah. No. The fake friend. Everyone's saying, everyone out there, they're labeling you a fake friend. Yes, from Tim. Exactly. And would they be wrong? Yes. Do you think It's right. Think. when labeling you a fake friend? They are, Ola. Why? Because she portrayed me like that. Ola, dai tisiri panapa, dai nyaya yakagumira kumba kwavo. That's why I told the husband, gadzirisana mumba mingi. Parepu. Akazoshamisika zvezve. Parepu. Social media. Your wife has been raped. No. What did you say? I said, yesterday she went out for a meeting. Akadzoka, akanditi ndarepwa. That's what you. So you told JMB the following day, not the very day. No. The following day. The following day, atoenda Ashley. Achibva paget pangu. So which is actually West. It's actually west. So meaning to say, program to go and rest, I got rest. Because after the script to Bapam, also to cancel an night. This was what akaramba canceling. Akaramba akanditi zvoni wewe hauna chaunoziva. You think you know everything. Siyana nini. Are you telling the truth? You are lying. Me, I can feel she's lying. From Norway. Yeah, but not serious spiritual to deal with these people. Yes. What about what you say now? Maybe I was. There's the GoFundMe link down there. The GoFundMe link down there. If you want to put something down there. There's the GoFundMe link. Okay. So when she went home, you then texted the husband. I texted her first, telling her with ndakudza mumo. What did she say? I can't. No, say it. Say it. So I'm asking you, you are on the spot? And you are here to tell us. Yes. You can put what she said. Yeah. I'm going to tell your husband. Probably what you said might have triggered you. Forward the message. So I want to understand, what did she say? What was her response? Okay, so response yake yange yekuti ndakutadzirei nei. Yeah. Exactly. That's what she said here. So ndava ndamuudza ndikati apa I'm just looking out for you guys. Looking out for my own. Exactly. You're now lying. Right. Yeah, she said. You said, I'm just looking for my own. Just looking out. For my own. Your own, you are now referring to JMP. Yes. Actually confirming that at this point, like Jeremiah, you are on your own, my friend. JMP, correct? I guess so. Yeah. So that's where the whole betrayal thing started, right? Yeah. If you want to take it like that. I'm just asking you. I don't want to take it whichever way. I want you to give me clarity. That's why I'm asking you. To me, it's not betrayal. To say, okay, I'm now looking out for my own. Yes. After this whole incident, someone is suffering inside, someone has been raped, and say, okay, I'm now looking out for my own, not even for the victim. Because JMP in this case was not the victim. Okay. Yeah. Okay. To me, ndakatoona kunge victim. And nanas. You see, you still feel like JMP is the victim. Yes.
which might be correct, but why? Why do you say so? It might be correct. Ndiyadyirwa munhu wake. Ndiyaviolatirwa munhu wake. What about munhu violate or what? What about the actual person violate or what? Not the victim? I don't know, Ola. Mazviona kagaiko. Mazviona ka. Tadaika vanhu vanodana navo. JMP was in the deal. Vanodana navanhu vachi. He was in the deal. Okay. If you ask me, I'm a good friend. I'm a very loving and very caring friend. This friend, then big fight. It wasn't big fighting. Or you didn't even one process. One day. Sorry, it was willingly. It was a rape. She said the rape, my guy. I willingly. You could not tell the husband. As a rape. Wakutida husband. I guess. Man. You know what, Ola? Then you want to trauma. I don't know what to believe. Because people won't know what to believe. So when you text JMP, what did you say? He did not reply my message. He didn't reply at all. He broke it. Yes, it wasn't Did you try to call, say, or maybe to find, to just find out from him his reaction? No. You didn't? No. Until my Jeremiah got home. Yes. Did he then reach out again to you? No. Ashley, Diagita reached out. So when my Jeremiah what she said? I don't know. Do you know? Oh. So, are you happy that my Jeremiah went home? Then he had to face the husband. The husband asking her, like I'm doing, like she's on the phone. That's what she said to me. She said, every day I'm being asked like from 8 over 7. Okay. I'm on interview. That was the context to say. Every day, like interview. Now I'm talking about and that's why she was saying, and walk away, bro. Because she was like, look, I'm being asked like interview. We can't raise any money for you, Kevin. We only raise money for the people in need, my brother. People who are sick, people with situations. We don't raise money for luxury. Baba JMP did not respond to you, but went on to torment the wife, or maybe to interrogate the wife regarding this issue. I believe that matauriro izvo zvekuti mastatement akuchinja kuti anga achinja nguva yemastatement because uyaenda kumba matoudza uyu but munhu amaudza haana kukureply JMP maderi kumba kwakutonehondo kuri pane question yangu unakunotarugetwa because of what you said, right? But then it's your word against hers. It's her word against his. But if you're not getting then witness because ndaudzwa uchiudza baba JMP chimuudza gara naye murume wako chimutaurira ndarepwa chimutaurira kuti ndarepwa anzwisisa but ungatosvika sekudhara uyu kutsanangura kwake kuti ndarepwa kwakauti anzwisisira kuna JMP. Just like a lot of people pane pasiri kunzwisisa kana ndozvandatika wakadiwa mukana wekuprocessa kuti aunoti nyaya yangu ndinoipicha sei kumurume wangu kuti wana wangu guwa ndere kunyepa Ola kunyepa guwa mutaka chokwadi chisiri unauthorized chisiri authorized chimwe chokwadi ndikuudza kuti patroni aitiwa chakati naTichelsea but Chelsea kana patroni asina kupiwa mvumo yekuti audzwe Chelsea asina other person asina kupiwa mvumo yekuti antaure zvaiitika pakati pavanhu two ava ndiko tinoti guwa haasi manyepo
Yeah, so irigo. Asi munhu wacho handisi kuramba kuti ndozvandaita ndichedzei orit ndifonerei mukonfirme kuti orit wazviitirei Hauna kuzodaidzwa munyaya takatobvunduka because kana dzimwe nyaya dzichiitika zvozve ukanzwa kuti iwe mukadzi wakapondwa sometimes autobvunza kuti ukamuti apondwa pakati ngwene hasha unotonanga kuno aponda kunogumisana nemunhu yeye nechi nechi iwe unozotobvunzwa later but ndakachinzi pakaitika tsaona chachaiyo pane maways ekuti panofonwa nzi mukadzi yafa pana pabhadzinsini panonzi makadii henyu makadii munonzani pane vakuru here kupi tiri kumabvuku okay taikumbira musviko kumabvuku police station tine hama yenyu panapa taikunzwa zvakanaka izvo zvati munhu akatofa panapa so that what they prepare you not to panic uchitwa kuiswa pasituation zvakanaka izvo afa zvinozi azoshaita zvete pauri kubva uku processing yako iwa hautsori atofa you know what ukangonzi pafoni halo makadii henyu ndima madondo here mukazvenyafa kuno unogona kufawo yes was that appropriate, my sister? I guess it wasn't. Do you regret that? No, I don't. Why? Because it was the right thing to do. At first, let me just sip my water here. At first you said you regret. Now you're saying you don't regret. Why? No, I regret the way not going to the police. I regret not going to the police, but I don't regret telling the husband. You were looking out for your own. Yes. I'm asking about appropriateness. Not was it right or wrong. Okay. I'm just saying, was it appropriate? Was it not even approach? Was it appropriate to start telling your friend, even the wife, if you could have waited maybe 2-3 days, let's keep it a secret. We are not telling anyone. You can't even tell your own husband. Okay. Yeah, it's kind of tricky. Mawan, Ola, tikada kuramba tichingoti pakaipa. That's why interview kaSparks yaita kunge pamwe ndasiya ma-question marks akawandisa. Yeah, that's why I'm asking all these questions. Because one way of asking questions and maybe to help you as well to clarify certain issues to cover those depths. So you get. But it's up to Muridzi. Ndiye ari kufanira kungoti answer tese because kana neniwo mamwe ma-answers ndaatozomawana kukoti. Iye ndiye anofanira kuti gaga zvaaifanira akaita kune murume wake tabatwa nehoka jausara unosara mutingowa ndozvandakazitaurira kuti ndakamupa like a step yekuti stand up for yourself. Chimuudza kuti chiblema iye right kuti ona mahwana ndakusangana nawo. Cynthia will not defending what Ashley did or did not do. But you know what? You understand that you put Ashley, a woman you call a friend, family, even between a rock and a hard place. Yes. Why did you do that? I believe she was. I believed she was strong enough to handle it. And I guess I was wrong. When she clearly broke down in front of you, strong. This was empowerment. Kana ndiri kumba kumashure kwesoko kuti kutaura
udza munhu, be honest, create kuti iye atarisewo kuti nini, what am I doing wrong? But uyu munhu angasi kuziva kuti mukadzi wake actually nawo ngokudhaya zvanyanyisa ngandichiudze uyu vozoona wakusangana nemawani asiri necessary kuti you could it's late to say, but you could have avoided. Wakamubudira pachena, umubudira banga kuti wangu, you keep putting me in a corner yekutsvaga mari, but ndinoiwana sei? Ona ndakupedzisira ndakumbunyikidzwa nevanhu vanenge vachindipa mari. Yeah. So loyalty yekuchacha iri panani, JMP or my Jeremiah? Messi. Loyalty. It would be amazing if they can work this out. And the marriage could survive. Okay, but I mean loyalty. Because you said, I was looking out for my own, and in this case, when you say on, you are now referring to one person. Individually, not to Jeremiah. It was now JMP in this case. That's why I'm asking you your loyalty. It was now clearly it's JMP, right? I can't say that. First you said yes. Okay, Ola, no. Right. No. Why? Ola. I feel for the kids. I was fun around. I was fun around. But I don't think you to then when grasp mushe vana zvakutodhaka bhuzi Cynthia atuudza, and it will go down in history kuti Cynthia broke the news. Vana vari toranizwa vachakuva kuti Cynthia broke the news. I would not want them to do that. Do you think they are still together now? As we speak? After watching interview, clearly zvichiri kunetsa. What if they decided to end up in different ways now? I wouldn't be surprised, Swangu, but I would be disappointed. Disappointed when the separate ways, or disappointed the contribution yako? I would be disappointed in separation. Yeah, but separation is kuitika. Ola akasiye kutanga vanhu vachida kutraya kuti vanhu kana vachida kurambana kudhara, pane situation yandakatomboona pongonzi ngatitsvagei kungoti uyo zviri easy. Accountability. So, okay. You are saying but now you are being the scapegoat. Yes. That's what you're saying? Yes. It's easy kungoti ngatitsvagei munhu wekuninedzera. So I don't remember responsibility. No. But Cynthia is clear. Even a toddler can tell. But Cynthia, you did this. Maybe it was too early. But yes, maybe if it was with my Jeremiah, I was put the room. It's sensitive now. Whatever my Jeremiah, it is right. I'm going to move another go time. But I'm not going to time to grasp. It will give you time even to heal or even to process. It would seem like that. Yeah. But inini ndandaremedzwa nenyaya dzemarriage yavo kubva kure. But what of sisterhood, womanhood, and even the fact that she why kukumbira my secrets? Ola, varume ava tinovanyanyira pacho tichitemba kuti tiri vakadzi we can get away with ABs. Munotinyanyira? Tinokunyanyirai, and we are giving a picture marriage isiriyo yekumbunyikidzwa varume futi mumamarriage. Nobody is going to want marriage tichidai so. Kumbunyikidzwa varume kucha sei? Kungo-accepta. You know what I'm really against is saying, my husband is weak, he doesn't do this for me. My husband does this, my husband does this. She try to say, wait. Yeah. Kuti say, ukuvaka here, are you helping build the marriage or not?
the next person in Bothia. Gadzirisa iwewe. If they come around, it will be because of you. Okay. Iwewe manje ukati take you on it. Two wrongs don't make it right. Ola. Same Zimai, we are given that power. We have that power. Actually, nyaya ndikuudza kuti nini ndorapa mukadzi wese ane that power yekurapa murume wake, yekurapa vana vake. But it starts kuti what are you doing right? Kuti uembrace, upiwe magifts iwayo, amanifest. Saka kana uchiita jako chichi ukuomesera murume kuti amanifeste mari for all of you. Wotanga kubhima kuti murume wangu handichengeti, but you are giving the energy inoita kuti aite mari to other men. Wozotanga asana mbona munhu akadai guys. Yeah, that's a little bit deep. Yeah, that's spirituality. Now we are in a phase where the spiritual is merged with the physical. What I heard you saying that. Please clarify that. What you do on my moons, my eclipse, but the world changes from one dimension, 2 dimension, I'm 3rd dimension, I'm 5th dimension. Energy 5th dimension. Do yakameja. Do paunoona I saw a boy ainzi mbuya wangu akandibata mino ikaita tena. Iwe zvanotaura. These things have been happening spiritually, zvisinga manifesting. But now zvakuoneka. Okay, that's fine. I think we might need another show to talk about spiritual matters. So when she sent you a message, thanks for saving my life. You did not see, did you not, you mute at all? Not at all. I felt stressed. Because, okay, so I think I did good. My work here is done. In a sarcastic way. Yes. She was being sarcastic. Now that the court passed the judgment, what's your friendship status going to be like, moving forward? I love Ashley. To me, she's my best friend. When you say The nave. Best. She's my best friend in Nakamuza. Are you saying she was your best friend or you are dating now? I'm still hopeful, Paula. Are you still hopeful? I'm still hopeful. Anosvita zvanosvita hazvina munhu akambosvita izvo. Uyo anosvita inotonzi speed yaya. Speed ndo anosvita. No friendship at all. You are such a betrayal. I don't know. But Kwandiri, I'll be like, it's fine. I gave you love. If I'm getting hate in return, I've got a peace of mind. iri akadhiwa kana tangodziwa igame iri kana kuti igame rakatorongwa vese vakatorongwa game iri kakawanda but I just let it be. Because I think this might help Ashley as well because she's watching. Okay. Yeah. I let it be. If they come around footing, I give them the same love. Same energy. Same energy. And change it. Same betrayal. No. Just don't do the things that I'm against and you and you already. Yeah. Andopisa pane munhu atombondiudza kuti saka inini mukandiona ndachinja meni yangu mukazoona meni yacho munoiudza ati ndomuudza musaite zvinhu izvozvo pamberi pangu. I don't tolerate that. Tinovaomesera. Were you involving yourself in that bracket? Or were you just referring to other women, not you? I was referring to other women. Or not you? I don't. You're a perfect wife? I'm a perfect 10. rubbish. I'm still being a wife.
handina kutanga kuti perfect. Tuone majosi ako mberi yako yeutoitei kana takurova. Quickly ndakabvuma kuita submit. Submission ndo inonetsa pavakadzi. What's your relationship like with your family at JMP right now? Isn't the family? Yep. I've never really had a relationship now. Okay. And your relationship with JMP right now? I don't know. Not as well. Aiwa taitaura bo. Even pakabuda article yekucourt andifonera akati thank you. Well, you did your part. Thanks for taking your time. I know you've got kids, you've got a busy schedule. Thank you. Yeah. So much with Ashley right now. Ashley, be strong and stand your ground. Know what you know what you want. Stick to what you want and now be straightforward with everyone, with yourself. Yeah. But when you say mukadzi anowanikwa kupi uyu asikana? Anowanikwa epika mukadzi ari? Kuramba uchida kutraya kuti because or something. You know, kana ndiwo uri musituation handiziri ndiri musituation. Ndiwo uri mumarriage yauri. Marriage ipi munotsvakaida? Kushanda, hazisi kundishandira. Maybe it's not even a breakup. If you need a space, taura usaramba uchimbuchikidzwa mumba imomo. Mbakuchiko yakainda murume. Kana zvizokuitika. Say aiwa imbonisiya. I need space. Life is short, Ola. You can't even waste not even an hour uchimbuchikidzwa. Thank you so much, my sister. Thank you, Ola. As much as you were involved in Ashley's marriage, was he also involved in your marriage? Yes. Good question. Yes. Or like asking advice. Papa Pandoita saying, because she's older than me. Does she also talk to your husband? No. Not Shugdaro. Yeah. So she wasn't really involved in your matters? Yes. Okay. Why? Because but you open for others? No. Vent, then but for others to tolerate? No. Expose them? No. When you're coming to me to vent, it's not so exposed. Okay. But you did expose. You know I'm a trustworthy person and I'm helpful. That's why we issues. Now, what do you want to say? What do you have to say to those who are actually watching you? We have actually watched your recent podcast, and those who are watching you right now and judging you that no, I don't want a friend like Cynthia. I don't want a friend like Cynthia. I don't want a friend like Cynthia. You think that? Yeah, there's a trending hashtag now. Really? Yeah, you've become a hashtag. You're trending. Yeah. What do you have to say to those who are watching right now? Or who want this way, want this, perception? I am not that, but people are allowed to have opinions, Ola. It's fine. Feel your feels, but don't judge me. I think I offended a lot of promiscuous people. Though I don't attack because they is trying to conceal also their behaviors. But mono chaye straight I don't see such kutaura. ABC is not okay. We cannot tolerate that behavior. Thank you so much, Cynthia, for coming. Thank you, Ola. Until next time, right? Yes, I guess so. Okay. To our viewers, thank you so much for watching. I'm sure you've heard the other part or the other side of the story. We recently invited, Ashley requested to come to the interview, and we had Ashley on the podcast. And now we've asked
Cynthia to come to say, Cynthia, are you free to give us instead of the story? To say, yeah. So Cynthia, that's why she's here. She gave us her side of the story. It's coming out clear, and we hope to get the boys on the spot as well, so that it's all clear. No one is blaming anyone here. We want to get the full scope, what really transpired, what really happened, and it's not for us to judge. It's for you, the viewers. Probably you are not also supposed to be judging, because she might be going through stuff. He might be going through stuff. Those guys might also be going through stuff as we speak right now. Think about Baba Jeremiah. How is he feeling now? Yeah. Think about Ashley Watch right now. How is she feeling? Yes. Right now. Can you think about the kids? Future. Everything. Yeah. It's not just what we see today, but it's a whole lot of issues, involved here. Tinoti zvionekwe. Tinoti ichakupa nyaya dzachisezwa zviri. Isusu basa redu as a podcast is to give the platform and let people be and give these people, the voice, the opportunity. Thank you so much for watching. My name is DJ Ola7 Owen. We're Kwama Londo, the biggest podcast in the land. Signing out. Right, guys, you heard it. So what we're gonna do, now I'm sleeping. Tozochuona pa later nditika. Tozochuona pa later tichienda uko tichianalyze tichienda ku Northampton tichianalyze nditika. Guys, signing out as well. Ndine mashoko mashinji chayo emukadzi anonzi Cynthia Ushu. Right, guys, tobatana pa later.